Hello. Hello. Did I take kanjani? Ndeche. Mwana wepi? Wekubi? Akatisa chitise. Saka it's obvious ndoko anotori. It's obvious ndoko anotori. Murukona the simple matter manje itoripo panyaya ikai mukaenda ku police anditika nekuti muda kuzati munhu mupenyu kana tasi mupenyu police inotokutracerai exactly kuti namba yakaregisterwa kupi munhu uyu ari kupi. Makagara instead kuti vagare mayava vachitoya ku social media ngavaende ku police anditika kuti mwana wangu akabva akatiza kumba so saka nyaya yakamira yakadai votsanangura sematsanangura muri kuita. Police is much quicker ipapo inenge inotori nemarecords inotoziva kuti yakaregisterwa papi namba iyi iri kufona iri papi kune chinonzi tower ravana rinotopika kuti foni ikushandiswa paarea yakati. Alright, iripo. I hope aripo mwana wacho iye. Mundipo namba dzemunhu iye mune zita remwana iye ndikuzotoya kutsvagawo. Alright, sharp. Right. Sorry, we angachida kuza papaita koya pinda up. Kwanzi dezai more boys guys. Baba baba vanditi but pano pakazara ava baba vaya vapindura. Bidwe. Pane nchida kudawaisa message kuti ndochifona here because vanga waisa message. Iwere. Basi. Basi. Kana makuda kutaura mutofona zvene asikana. Mutofona mutaura nyaya yenyu sezvo zvapa. Avana ndoti ndiwadaira. Because ndatovaisira message baba apa vanhu nyepa anyway. Izvo zvichiro kufona veri kupinda zvakanaka mai mwana. Zvakanakisa. Chiro message inopinda same time apa tatoka ndikusina network. Vanonyepa madzibaba iwai. Ndikaenda try kuvafonera iwe. Utopinda direct isho. Utoti ringing isho. Isho. Utoti ringing. Straight away. Zveguru nezvanga chita nezvonyepa zviya. Isho. Ndofunga time yangu achiniti fona iyi mukadzi yanga asipo. Iko noti mukadzi yavepo. Avachakwanisa kudaira. Manje tiri kutoda muri mukadzi yepapo. Madzibaba. Tinotokudai mose. Ikutoringa ipapa. Havasudaira. Saka ndavaisira message. Right. Ndavaisira message. Tione kuti wafapa. Ndakasigira foni yangu nemwe iPad. Zvino yakudonawo. Kundichakava takadamboswata zvimwe 2 hours. Ndi pana pamadhairi sanokuningira. Nezuro ndakatozobatsirwa naesi. Esi akanditengera akanditumira kuti tenga ijina. Ndaenda kubasa sina kucha. Akanditenga ijina. Ndobva ndachitenga ijina paya kubasa. Saka ndakatozotya zvangu ndatori kubasa paya. Ndatoenda ino kubasa. Ndikati tongozviona. Tozviona mangwana.
chiro lunchbox ndaakadza kugadzira kapaina hangu buda nchimhanya. Right, regai titange tatora Richi wacho tiwe nyaya yake kumamobweza chosati oro Richi maswera sei? Taswira matsira sei? Watika pane face yangu kuti ndoya ndisina face zvakanaka nditi. Itoita kuti uya nefensi kuti kumamobweza yaso kutoona kuti zvakamira sei. Ndakato handina kukama bvudzi rakangozhanganira rakabari ngona. Raka bvudzi rakatozhanganira rekandichelaita light ring light rangu. Imimi uyo wakazi ngotanga kutaura zvangu kwamamobwezi sei? Kunipa mulungu. Fone mukadzi mukuru yanga isiri kuita. Fone yake yanga isiri kupinda. Fone mukadzi mukuru yanga isiri kupinda. Zvacho zvakaoma. Ini ndasingatozive kuti AI inosvika pakusvika panyaya yekuti zvisvika pazvi. Ini ndaida vanhu vese ndichita AI zvangu. But apa ndazosvika kuna mukoma moboys. I think that pandakasvika ndikati nyaya yakonekwa zvasvika, and then zvikaita sekunge havasirivo. Sei wakatageta mukoma moboys? Chinoitika, I think pandinoposta maposti angu ndinotarisa posti munhu anofarirwa nevanhu vakawandisa, anowandirwa nevanhu. Kana ndikaposta anolaikwa nevanhu, ndoramba ndichiposta that person. Mukatarisa moboys haisi ega ndanga ndichitoposta, but iye ndandakazomunyanyira. Ndakamuposta kakatowandisa kakati ndakamuposta maybe more than 5 times per day. Ndichiposta maphotos anenge ari 6 nemavideo, and then yakazorwadza mukoma moboys nisa inini ndiri tiri machira, and then tiri mutabo, ndoinyaya yakamurwadza. Wakazviisa iwona moboys mumachira? Ndakaisa ini namoboys. Koinda une crash nawo? Ndakaisa ati kumachira pachiitika something. Une crash nawo ere? Une crash nawo? Kwete, ichiripo inini pacontent, that is my content. Ndinokuti ndinofeeling nawo kana kuita sei. Moboys munhu wandakatanga mufollowa kare, ndakamufarira achikutanga Great Hope, ichikutanga I think ndipo pandakatanga kumufarira kumufollowa, and then pandakaona post ya pandakasangana mameseji aya anga auya, ndikati asaka munhu ndozvakafunga, saka ndakatanga ndichiposta maphotos 3-4 pazuva. So chiripo ndaita kutaura kuti apology namukoma moboys, AI hazvisi chokwadi. AI haisizve kuti takambopinda mumachira tese, takambopinda mutabu tese, takamboita tese, saka aiwa ipapa zvisiricho. You went too far. Kutaura chokwadi Richi, you went too far. Pakuti unovaisa neumwe murume iyo vasingadi zvengochanizvi, wovaita kunge vanhu vakarara neumwe murume warugeza, wakaenda too far. You went too far zvechokwadi. You went too far. Yeah, that's true. That's true. Ndakazopinda pasiripo because semunhu sabusiness, vanhu kune vamwe vasingazi, nekuti ndakatora mameseji vamwe vachibva kumusha kana kumagrupu ekumusha vachiiswa meseji kunzi ko ndiye munhu weGreat Hope, anenge asingazivi kuti anoti chokwadi, chikuitika chokwadi. Kune vamwe vasingatozive kuti ndoita seizvozvo. So pari zvino patava, I think moboys akuziva kwandinogara, akuziva zvese kwandinogara, kwandinowanikwa, kwandinoshanda, kwandinoita zvese. So mukoma moboys apology zvangaronga, I'm not stopping him.
but what I'm requesting iye ngatidhire nyaya dzimene dzimwe ngasanitsvagire vanhu kuti vanhu tozotanga kuvhiringana murodhi tozotadza kufamba nyaya idzi iye sezvo akuziva kumba kwangu kana kauya nelaw enforcement yake vondibata vondiita zvavanondiita zvoperera ipapo because uko munhu ari kumusendera boys ari kuyachi anonisenderawo futi anondiforwardira zvese information ikwandogara zvese ari kundiforwardira and ndobva ndatoziva kuti munhu ndiani nekuti zvese kana ndikakura imimi handisvika kusendera screenshot nokupai mascreenshot zvanotaura namakoma moboys kuinbox uko vari kumusendera hatisi kupindurana vari kumusendera zvavanenge vati information kuti kubva kumba kwangu kusvika kumba kwako maminutes akadai address room now zvese inozi address street zvese house number nekunibasa kwangu andindiudza ndokona richi matauriro auri kuita asi matauriro emuna kukumbira regerero anditi kuti kana uchidakuvira munhu avandivinge ona kana uchida kukumbira munhu chiripo moza zviripo ka kuinbox kunoza pacho macomment ka ndio anotuma munhu zvisirizvo andika ndosaka ndichiti inini kukumbira kuti ati apologize kugamuchirika anditi ka macomment kune vamwe zvinoita kune vamwe vanotora advantage anozobva atotora kuti okay uyu ari kurwisana namoboys saka indi kanopinda apa chero pali chenye chaitika vanoziva kuti moboys ndosaka that day moboys asina kutaura munhu akadzidza mutemo asina kutaura palive kuti pana zviri kuitika nekuti izvezvi chaitika chinenge chaitika kana kupi chero kuti ndadona kana kuita sei munhu chero asiriye kira iye achida kutora achida kuzvifambisa zvakanaka munhu anongoti ndimoboys saka apo ndo panoda kugadzirisa kuti iye ngazise pachena kana kuri kupedzwa kana kupi tiri kupedzerana pakusvika patitudai ini handisi kuramba kuti hongu agumbuka nekuti zvandaita azvinhu chero ndirini ndichiona kana ari mukwasha wangu dhudhi vangu ndinogumbuka chero ndiri ndichiita seizvozvo content tamba nevanotamba navo businessman imagine businessman vachionekwa vanhu vakawanda havafarire ngochani achionekwa achizopinda machira vamwe vanotozvitora serious handiti unoona kuti chokwadi anotoita zvechingochani izvo inenge iri ai antoona I think wakabhaisa plus uchida kunyatsa kumbira regero sure most ungoya uchitaura ndinokumbira regero ndodai ukazoti nditumirei musatitumire vanhu uyai fair woita nguva kutomuchallenge futi. All right, I'm not challenging Koma Moboys. What I want to kuna mkoma that inini AI and asingaziva kuti muchasvika pakugubuka ndinoziva I feel your feeling kuti chero dai ndirini ndaitira action chero ndirini ndaitira action so Koma Moboys ndasikumbira urogero and izvi handichazi pamwe and then mukatarisa I deleted my page, my main page ndadeleta handichada kushandisa tanga kudzikita maphotos nemavideos zvinogona kunditorera kana 2 months kuti ndipedze zvese zvandakati saka ndari page rangu hombe ndaridelete handisina page hombe mukaona page rakanzi richiriya hombe hatisiko ndaridelete ratoenda ratoriendesa cause ndaona kuti ndori kundifurira comment section nevokulike vanhu vanenge vachilike vachishare ndo vanenge vachidi ndoita manyimbo nekuti mukatarisa ndaiti ini ndine comment section yadii handi ndonoti ndisherei handonengwa kumbira nhoko ndishere what I'm saying pa comment section comment section wazandotaura umoza ukasekererwa kazhinji ndo zvazvinoita and then mukatarisa inini ndine vanhu vandoziva kuti page kwangu ndikaposta vane vavo ndinoitawo followers ndoita ndoziva kuti ndamukoma vamwe vaviri pano but ndikaposta maphotos avo chiro ndingaposta photo akakaita sei ndoziva kuti ndowana malikes kana kuita sei so I want to apologize kuna Mukoma Moboys and ndinoziva kuti vakateerera kana vachaona this video zvinhu zvinowanikwa ndakaita ndisingazive kuti vachasvika pakugumbuka nekuti AI now ndine gore ndichishandisa AI handisati ndambosangana nevanhu nekuti baba Mukoma Moboys munhu ane business
vamwe vaiignore because muna nenge chero vanga asina vasina business, chero vanga vasina business richi, chero vasina business chako chako, unozati kune zvimwe zvinhu zvokuti kungopostwa nezvimwe zvinhu. So mukoma moboys zvimwe vakuenda vajaira kuti vanotukwawo pasocial media vanodini, but zvokupostwa vachizoiswa navamwe varume nekudi hazvinhu zvingori iwo anopinda savadha. Musavadha hari strict zvokudaro. Imagine chechi nechinzvimbo chavo vachinzi vanoonekwa vakavata nevamwe vachira vana zvonetsa vachembera azozivi kuti maai plus zvichimboitigwei. Hauna zira namukoma moboys richi, uri mwana mudiki. Mukoma moboys munhu mukuru kwauri, kusadorora havo haisi mhosva, nokuti munhu akanga bheka akatorora handiona hazvipa ngoti vari kufona yachinzwa hachiva ngokuti zvidaro. Alo mukoma moboys, mukoma moboys. Yes. Chinzwa yakasisimira handitika. Inini ndine vanhu vandakasununguka nokuti ndinoita zvandinoda majokes. Pandinonyanyosununguka papeji penyu. Nozviziva kuti ndinenge chitora zvisina basa, ndinenge chitotamba majokes muchitoma nekuseka. This is the kind of person I am, Sis Mary. I know. You know me, and the truth of the matter, all these people vakatanga kuziva moboys manje. Mary vakati ndizwa ndichiri mwana mudiki. You know everything about my personal, even private life. I know. All these people, they don't know. You know in and out about me. And pamwe pachona Sis Mary chero tichifara nditika. Respect inodiwa. And you can't be creating my videos akadaro Sis Mary homosexuality. Wesa munhu akaita seni. As far as ndinofara nevanhu Sis Mary munozviziva ndinayo kupeji kwenyezero saka toswera tiriko ndogara ndiriko anditika. But pamwe pachona ndiri munhu wokuti ndine hama dzinondiona. Ndine vanhu vekuchechi vanondiona Sis Mary. I also serve a position in church. Ndine vanhu vandinoshanda navo anamai vakatororwa nanababa. Anditi ukuti vanoziva anoshanda. When they see such videos Sis Mary zvinopa picture yakaita sei. Aiwa ndezvatomuka hazviti hazvipe picture yakanaka Sis Mary. Yes, I'm a socialite, but sometimes people they compare me nemamwe madirectors. Of course. But vakazoona picture, have you ever seen even vachidaro kuna vamataranyika, vachidaro kuna Strive, vachidaro kuna vamatsika Farai Matsika nemamwe madirectors. I see those people ichitoti vandiempower ndivateere, but vakazoona vamwe vanhu zvinzi ndedirector weGreat Hope ari kunzwai. It's wrong Sis Mary. Zvinonetsa pane kunatodza brand ambassadorship yatopera nenyaya dzeungochani idzodzidzi. Hazviite Sis Mary. You see how sensitive they are on the nyaya dzeungochani paZimbabwean community. Hadzite vanhu havatombodi kuZimbabwe to be associated maona. And zvozopedzisira ndakutofungidzira kuti ndiri ndozvandiri, of which I'm not. Yeah. So inini ndingotaura Sis Mary hangu andika ndichiti zvaitika nemukomana uyu he pushed me to the extent I'm going to deal with him and he's going to regret. I don't want his story. I'm done. I don't want his story. We'll deal with him severely and he's going to teach other people a lesson. And he has crossed the line. He told me kuti anoroya. Mubvunzei. He said achandiroya. He said that kwandiri. That's what he told me. I've got my message on kukutumirai. And I'm going to deal with him. If you behave like a thug, we'll treat you like a thug. And I'm declaring war on him. And I'm not going to take his story. I'm not going to take his story. I will deal with him the same way we deal with the criminals in the streets. And that's what I'm going to do with him. Because he has provoked me, Sis Mary. Ndisingataure nemunhu. Anditaure nemunhu Sis Mary. Anditukane nevanhu. Munozviziva. Inini ndinotopedza nguva ndichigana ndisiri kupa live penyu ndichiita majokes anenge ndichitokanda. Apa takatomirira baba vaya yamama tina 6 years. Totanda ndakatomirira. Kwete izvi zvisoro zvokuti Sis Mary, you provoke someone asina mbokutadzira. I don't know this guy Sis Mary. How can he degrade me to that extent Sis Mary? Kuti anogadzira mavideo ndisina kupfeka. Ndichipisa nevamwe varume. Can we have a story for that? His intention is to provoke. And he's going to get the hardest part. And I don't want his story. And he has created problems for his family. And I'm going to deal with him like a thug. And he's going to regret. And I'm a fighter. I don't give up. When you start with me, I'll make sure that I finish. That's what I'm simply saying. I'm not going to give up on him. I will do everything to make sure that I deal with him. And he has created problems for his family.
And I'm not a socialite in utunongotanga kutuka sisimele andina beef naye andimuzive. How can you degrade an advocate like me to that extent yokugadzira zvinhu zviri zvinonyadzisira sisimele? That picture ileta sei mangwana tikwenda kunhamo kwava matumwa mawere tinomitsana sei nana mukunana namo iyo nyaya kwamutumwa nemamwe officials from the consulate who are seeing this MPGC trending vamwe politicians anenge ariko then they see my messages akadaro tutarisana nevanhu paisisimeri. Why should I suffer as a result of that? Kushaya unhu pavanhu. What picture is that? And he wants to say sorry. He must keep his story. And I can tell him that he has declared war against him. And we are going to deal with him the same way we deal with criminals in the street. And I'm just saying this on record. And I'm not going to take his story. Unfortunately, he's created a permanent problem. I'm going to deal with him. I'm a fighter. I know how to do it. Yeah. Okay. Mkoma boys. Vatodona, vakatotsamwa vadona. Taura ko patanokudza rimo mucomment section. Yeah, I think neni ndofanira kuti ndichidona cause pasina zokuramba tichitaura chienda mberi cause vataura kuti havasugamuchira chero sorry kana tichi. So okay. I think vati havasugamuchira sorry takachireka ndofunga vaka chero ndine zvangu gumbuka ndichiona maphotos akadero. Yeah, vakaipa hanzi chaita sei. Okay, sine tomirira richiona usatomboti kwaindomirira wanzwa here zvatangwa nakumamabvisa ndopindira uyu comment section uyabvunza saka uchaita sei comment section hanzi nakoma mogwiripo hanzi I'm going to deal with you terera unzwe hanzi I'm going to deal with you the way we deal with criminals in the streets. Do you know how criminals are dealt with? Do you know how they are dealt with? Criminals. Yeah. Anoitwa sei aiwa kazuri page rino iri ndere munhu wese zvimaita sei kuti kwai waya entertaining page rino iri community page tinotora marara iwa yakanorambwa iwa tinotora but that does not mean kuti we condone zvanenge vachiita totovatsiurawo pano se community page ndere munhu wese page ndere munhu wese chero benzi chero ani ndere munhu wese page it's a community page. So I'm going to deal with you the way I don't deal na vanhu vemastreet. Saka now usazoti ndakamirira unogona kutofamba murodhi ukatongokuvara uchifamba because handizi kuti wakapindwa nei. And the Facebook ndogana ndichiudza vanhu kuti if you are not careful it will be the end of you. Ona iwewe ndiwe ime good example yemunhu azvidonedza usati wakura usati watombotanga wazvidonedza riti because after this look at the comments and after this handichiwaona so uchatambura kuti risumuke pejiroro it's going to be hard. Zvarangana kuda kusimuka it's going to be hard kuti risumuke nekuda kwese handizive masocialite ngatidzidzei sometimes maziso evanhu manumbers and what notika it's not worth it kuti tikanganise pakutiratire mutswe pakusvika pakuzorunduka pekuti mangwana kana zvikiwira vanhu zvakuuya unenge uri one ipapapa vanhu vese vanga vachisheya vaya vakanga varipo uti vachiti dzvanya andika they are nowhere to be found. Richafamba majari one akaisa maziso kugotsi ave one. Ende vanhu vese vanotuka vanhu pasocial media regaindi kudzei vese vanotuka vanhu ungangozvita champion nekusika mochituka vanhu chidinika utori condemn vanhu havadi vanhu vari kupedza vanhu vanotaura kwakuseri kuti tichiona people they talk and it's only one day rekuti wakarivara ka munofamba hii makangwara because pamunofamba pese handimaona mazira kana kuti the phone mature kola haufoni une phone iri on ikakola. Yeah. Sorry, Sisimeli, I'm sorry. Sorry, Zwen. Right. Sisimeli kutaura chokwadi, mukomana wamwe naye uyu. Handizive kuti icho chingoshani chavanoita chavanoda kuti vanenge vachida kuita nga vanoda kurekruta vanhu by force. Vane vamanikidzwa here kuchijoina. I don't know, I'm confused. And matambiro acho ekuti unotamba uchiita zvinhu zvakadaro mukomana uda kutaurira Smith mukatasa even mapictures apresident yavo chaiwo aka mapictures edu inini I even tried kumboripota kufacebook vakati munhu ane maviolations chichi anoramba
mhanyisana achinyepa initira izvo zvinoda kutofonera mukoma muboys kuti ndinyatsonzwisisa kuti nyaya yacho irikufamba sei, because the moment yavanongomubata must be there, because I want also to deal with this idiot, because mukatarisa kuma post kwake kune mapictures angu akawanda. I'm telling you izvo zvakanzi abatwa nhasi kuCape Town, I will just fly kuenda kuCape Town. I want to make sure ndasvika paanenge ari this idiot. I want to deal with this idiot like face to face, because you don't play nevanhu. Unoziva kuti zvinhu zvaakaita zvinoda uri ghost uchiziva kuti wakawanda vanhu vakusvikire pauri, kwete zvaakaita izvi. Izvi zvinoitwa nemagosi ekuti nyange ukada kuritsvaga uriwane kuti ndipaka ukatangoziva kuti ari pati. Kana one day is one day. Zvingaita 10 years uchifunga kuti wakawanda ka. One day kana vanhu vakuda kuzviburitsa ka, pane just a slip of a mistake unobatwa. Yes, it's one day. One day. Even here Richiu akagarapo. One day is one day. Rekuti ndichamubvunza ndakamutarisa, because paunoita unongoshungidzira kuti wewe vanhu vasvika kuti wewe mbonitaurira kuti wakambondiona here muupenyu hwako. Takambotaura why uda kundifoseredza kuita chingoshani. Iwe wakafoswa nani kupinda chingoshani? I don't know what is wrong with this people. I don't know, maybe it's that confusion. Yekuti vanda kuita by force or what? Chingoshani nane mukadzi. Hana mukadzi. Saka chii chaanenge achiita? Content. Hakuna content yakadaro. Content yechingoshani. Ndikutokuudza izvi content. Saka content yechingo inonzi content yacho naye Mrs. May. Andinoziva kuti tarayo inonzi chi. Andinoziva kuti inonzi kudini pati ane mukadzi usho. Alright, inini chandira kutokotaura kuti mukoma muboys kana makateerera muri panapa. I'm happy nezvamataura and ndiri kusapotai and even financially ndiri kuda kuti izvezvi ndichibva panapa ndichatofonera namukoma muboys ndotaura navo. Chese chiri kuitwa, I want to be part of it. And kana zviri kuzokuti ndofanira kunge ndiripo, I must be there. Ndofanira kuti kana iri nyaya yekuti abatiwa, uya tofanira kumudzidzisa lesson. Tumwe twa twakawanda tu anofanira kuita an example yekuti izvi zvakaita zvazviitwa. And chimwe chaanofanira kuziva kuti hatisisi tega tiri kumutsvaga. Mhosva dzake chaidzo dzanodziziva mufana. Mhosva dzake chaidzo dzanodziziva. Mhosva dzake chaidzo dzanodziziva. Yes. Damwe hepi kuti ndanzwa kuti ari kuzikanwa paanogara. Titoda kuziva kuti anogara papi. Anofanira kugara upenyu hwekutiza. Upenyu hwekuhwanda ndo hwanofanira kuita. Chimuregererai wapfidza uyu. Atopfidza chimuregererai ndifungkuti achazipama. Chitomupa Sisimeli, you know what? Regererai zvenyu. Ndiri kuzvinzwa but sisimeli akuudza kuti unoziva kuti pane vanhu vanoita zvinhu zvokuti damage yayo soka you cannot undo it. Damage yacho yakanga yatoitika sisimeli, it's very difficult kuti ugadzirise unhu. Iyo narrative yavanenge vachifambisa. That is why ndiri kutaurira kuti munoziva kuti vanhu mune muchinetsana zvenyu pano paFacebook, but rimwe gore randichasangana nevamwe vanhu vandonetsana pano paFacebook. Shuwa ndinogara ndichitaurira vanhu paFacebook. naMwari umwe ndomusvitsa maoko angu ndinozonoenda kumapurisa ndasungwa fine, but maoko angu munhu anenge atomanza because I'm very close nevanhu vanodistroy upenyu hwevanhu, and after that vozoyava kuti ati sorry. Hauposte munhu asina kupfeka, hauposte uchisa munhu mazamu, munhu wongorume. Haisi content iwewe zviposte uchizvisa mazamu ukada kuzviita sei, hakuna munhu anokubvunza. Yes, hakuna munhu anokubvunza. Ita zvaunoda, kuti kaida kuposta nezvomwe munhu posta picture rake rakanaka uchitaurawo zvakanaka, kana uchidzisawo zvatinoita zviya zvekutogona kungopostawo mapicture tichidisa zvecontent zviya zvekudadisa, not kuda kufambisa a wrong narrative yekubvisa munhu chimiro uchimubvisa mbatya pamberi pevanhu, munhu ane mangwana anenge aine future anenge achaita makwata, achaita vanambuya vanotarisa zvinhu zvakaita saizvozvo sei. So tiri pano pasocial media tichitamba, but tine life after social media. Hauna green button. Saka ngoshani dzigadzimire hunhu hwekuti kana dzationa pano paFacebook ngoshani idzi. And last time ndakatombokumbira regero nenyaya yekuti ndandati ndinovenga ngoshani. I'm not going to take back my words. Vanhu ava vasi vanhu vanodistroy upenyu hwevanhu. Simple as that. Handidi kuona chinonzi ngoshani. Kana plate inodyirwa nengoshani handitombodi kunwira even cup inonwirwa. Pakaipa. Apa machambira ndakuita achaiti.
Yes. Yeah, pakaipa hapana kumira mushe. Unosati richiunzwa kaisa president. Unosati vanenge vakakumirira paZimbabwe paunongoti pei kupinda musi uyu unobatwa kubhodha uko. Uchingosvika pabhodha unenge wakamirirwa mapikicha kwanenge ariko vanenge vakatora. Vanenge vakakunyarara uchingopinda pabhodha chete unobva watobatwa wabatwa sei. Izvozvi. Haumana. Iye munhu iye akaimira mukomana uyu akanyasokwana here makamutarisa. Sometimes munogona kunetsana munhu pfungwa dzake dzisina. Ari right here because inini ndakada kuchitambira kupage kwangu aida kuita zvokufonera then I blocked him kwese but hatinyasonzwisisi because zvaanoita kuti unyasonzwisisa kuti dzirimo here pamwe dzirimo aitambisa dzimwe aitambisi inoti haina moto wakakwana hatinyasonzwisisi ende handisi kunzwisisa matire munhu kuti pfungwa dzake chadzaanenge achifungira osa varume vasina kupfeka vakaita kanga vamunetsi vane mabhizinesis even besides kuti vamunetsi hakuna kuda kuita sei naye chero sina business hazviiti nako besides kuita business timela masrespect you kana chida kutaura nezvenyini ndinongokuti saiwo ndakaisa picture renyu charo kwete ndinokubvisa hembe dzechikadzi ndakupfekedza hembe dzechirume. What is the meaning of that? Plus, content yakusasura uchidzisana nevanhu mukore uno wakomana 2026. People are tired. Zvakaita kudhara zvazviya. Kune nekuti munobaya live mimi mchiti ndikudisa nhinkera kuti ndikutukane kubayira munhu live. Zvakaitwa kudhara zvazvo makore akusure. Zvaizvozvi people vanhu vanokublutika manje. People just blue tick you what a men's worker. Uchita men's vanhu vachienda mberi live yakuboza vanhu vanetsa nazvo. Vanhu vatsvaka zviriko zvino entertainer zvinonakidza. Vanhu vanekutara chokwadi vanhu ava vanetsa nazvo. Vanetsa nazvo. Vanotoda zvaunyaya dzevanhu tisingatukani tisikadi ndodzi vanotoda idzo kuti kwandira kubayira nhingi live ndingi ndichimutukani chidai so kutaura chokwadi vanhu vakaneta nazvo hazvichina kana dhiri honestly speaking. Sisimeli aiwa uyatayadhiri ngati sisimeli yangu dai tikabhulana tikaita sei tisingaite zvokudhistroyina upenyu hwokuda sange zvakuita mukomana zvokutanga kuita vanhu vasina hembe vana munetsi vachitwa sei vachiita that's very bad. Izvozvozvo hazvina nangotangazati mangwana hanzi zvazodii pano paFacebook muona danger kana pari danger because pari dangerous I mean to say unotora picture rakadaro ori delete maghost ari pana panochengeta mapictures one anoramba achisecurity kusingaperi saka munhu angoti ake sorry just like that zvimwe zvinhu kutanga wafunga chako inanga ameno but pandinomutarisa munhu ndoona ngapfungwa dzake dzisakwana ameno kana ari maonero angu mwari ngavandiregerere but inini angu personally ndikamutarisa ndoona pfungwa dzina kunyatsoita zvakanaka handiziva imbomaiburango maswera sisi anjani mofuma muri sei ango kutaura chokwadi zvake wakamutarisa zvake antonzisa tsitsi ane uchaudisi hwakanyanya ina akandiungurudzira mai vangu zvisingaiti mwana uyu urichuyu mukomana akavatukirira pandandagara ndakatomboloka ndandatongodzwa zvanzi ndaona hapana zvandandambomuita kana unoziva dai achikonana nevanhu vanei vakonana naye ka richi imagine zvakazoita chokwadi ndechekuti chero mukomana webhozi vakamuregerera mukomana agara akatogarira nyanzva akaita zvisingaitwi kusvika pakunobata mutungamiri wenyika nemutoro usingatomboiti munoziva kuti dai anga akaita kana kuti munhu wani kana dai akanga akagumira kwati because ini bakandituka ndakangomusiya tikati pamwe ameno handisi kuti totoda kuzvimbo hapana handambomuprovhoka asi ndakambomuanalyza asi ndakambotaura nezvake not at all but mukanoona live yaakaita achindiadresa akataura takararana mai vangu chiimai havana mati akataura zvinhu zvisingatauriki sisimeni live yake ndakatokonewa kana kuipedza ndanzwa kuti ndaunoona zvikuitwa vabereki vako narechi saka mukomana uyu kauyu vanhu vakabata imagine kana nepanozira tinoti ane zvivindi zvisingaiti vadzidzisi vanoiti vanoparidza shoko aivadii vamwe achita kuvakotamisa ndinaika yanda kutoona zvangu akakotamisa vanhu vakawanda akavabata nemusoro kudai hazvisi kutomboita zvaazviri kupeji kwake kwacho dei ari munhu akazoda kuzorora kumira haana kumira sisimedi
ndikutaura kuti anga achitongobika ma-AI yake yaya kubvire even pakaitwa mahuwa umwe kunzi komana ari kutsvagwa ari kudii haana kana kumbomira aitoseka achipindura vanhu mumakomenti achizvidza akapenda but ina hangu anotondisiririsa kutaura chokwadi even akanditukira hake amai vangu zvaakaita izvozvazve handizivi zvambotaura ango kuti hameno anofanira kumbonoasesiwa sort of anambozviona zvinhu handizvizivi zvamutodzidzwa pano ini chiro zvanamukobamupedza nambozviona ndakatongozviona yakutouya ti sime ndinokumbira platform handambozviona ini ndizvione cheko handina maybe ndakagara ndangomudza kuti richikana uchita content dzakadai handiuiko and I stopped zveshuwa ndandifika ende kupedzi kwake saka handitozvizivi kutaura chokwadi kuti kune nyaya dzaipostawo namamai vako Diamond vachinzi ndakarira navo handitozvinzwa pano handizvizive handizivi kutaura chokwadi handizvizivi makazviona handifunga kuti maimbomuedha even paplatform I don't think so because even president even vanhu I don't think kuti mimi panapa ndaona hangu makoments evanhu vanga vachiti munhu ngabve pano munhu ngabve pano haafana kuti mbe ngari panapa nemaitiro ake because hakuna page revanhu vakakwana in fact amwehefu kuti matima hamuna kuroona because honestly handina kana vhidhiyo randakamboona rema-IA kana kuti ndakatongonzwa kuchinzi agadzira mavhidhiyo zvatobuda akutosungisa nomukoma moboys apa ndo pakatondivinga kati mukoma moboys anondisungisa pari kuti ndimaone handina kumaona ini angu inini angu hamene kuti mangani andambopindawo pastikeni kana kuzviona handina ini handina kana kuzviona ini mukomana uyu kutaura chokwadi ndakatombomitira live ndichitofara ndanzwa mahunga kunge ekunzi ari kutotsvagwa tikati ambodzidza ndikati pakazokira munhu akakwira zvikanzi hapana kana ari kumbomutsvaga hapana zvaanomboitwa ndinoitwe chinyi njani ndikasikira ndasvoda zvino saka apaina handichazivi kuti inyaya yemashuwa here kuti agarira nhanzva zveshuwa because ina kandirwadzisa sisimedi bozonde wakambotungwa nemunhu wausati wakambotsika kana konzi kana kahwani ndozvaanoita mukomana chida mukazoona mukoma moboys akavaita pati hamena kuti akaosarungani munozvati chii hanzi makatombofamba waningi handizvizivi ini achandouriko ndakazvionepi I don't even know about it ndakatombotukwa ndotozviona mucomment section handizvizivi inini manje zvandinoita manje ka handiti handingofa zvandochikudza nechidzo chechokwadi munozati ndogona kutukwa kumwe kukatodarika ndisikazvizivi ndakatukwa pana because kana ndikatozva ndati ndabloka handindiko uyu handasikamuzivi inini richi ndasikatombomuzivi hamutsiva ndasingambonitega kana kuti ndakatotamuona auya pano pandakamukwidza paaisa request ndakamuti richi ndikati ndiri chokupi ndakati tara chokamabiri pamada ndisingamuzivi ini ndasikamuzivi zvachose ndakatozoona ndopakazoita live rimwe day achindidefenda hanimona ndobva ndatoona but live yaina kupera zvakanaka ndakabva ndatobva hanimona because papa chitangwa zvinyaya zvakanyanyisa ndakabva ndatobva ndikati pakazouya ndikati kana kutaura language yaiya ini ndozvondinetsa kuti ndikusapote kuti ndishare because akazondisira message ndisherewo live yangu ndikati kana uchitaura zvinyaya zvinonetsa ndishare because vanhu vanofonda ndatomuudza vanhu vanofollow page kwanguko nevanofollow page kwako vanhu vakatosiyana saka ndishare zvinhu zvakadaro hazvigoni kuti ndishare kana wachinja content ndinoshare I don't mind ndikatomuudza so ndasingatombozvizivi ini kana chira chitombosviva pana chinoitika munzati chii richo yanenge akapinda pasocial media because ndasingamuzivi akapinda manje vaya pasocial media vanhu vakamugamuchira I think ndovakamuudza kuti ndovakamuti pinda uchidini uchiataka vanhu unokurumidza kukura so ofuchi zvakaitwa nevanhu vakatanga kupinda kusocial media kudhara vamwe vakatoataka vanhu mahara havana kukura munoziva kune vakapinda chitoataka vanhu zvokudaro but nanhasi havana kana kukura zvakangoitika kune vafu panguva iyoyo gemu rekutuka tora chokwadi muzvitarise muone regemu rekutuka kozvinokada kubayira zvituka munhu ka komensesheni inenge ichitondura iwewo wacho uri kutuka uri kumwa ndagona ndiri kubaya nchitirega ndituke munhu inenge ichiundura iwewo vana vaneta nenegativity havachadi vanoda nyaya dzevanhu asi nyaya dzevanhu dzinouya ine fomu yekuti dzinonakidza kwete zvokuti mune muchidzikisa gejo muchituka vanhu muchitaura zvisingaiti muchidini hanomona vana havadi kusara chokwadi comment section haina kupusa 2026 ino iri kugadzisa zvinhu comment section iri kugadzisa zvinhu ukangoya nenegativity yekuti uri kudzikisa vanotota iwe vanofamba newe vanofamba newe taswera waswera seyawo tasikira maswerawo
Inini zvakaitika madays andainetsana naChuck Norris richaindiposta achindiumburudza, but I never noticed it. Sezvamurikutaura zvesimene. Aindiposta left right and center. Ndobva ndazotegwa neumwe munhu, ndobva ndaona achindiposta. Ini ndobva ndanyarara zvangu, ndobva ndarova munhu necopyright z. Ndobva tazonetsana naStopolo saka akati alive akanditukirira. Ndobva iye amenoti nhamba yangu akaiona kupi nyaya yandakaiudza Louis. Ndobva afona zvikanzi ndatumwa nabosi Tafadzwa vekuMatrix. Tiri kuda kuvhura docket recyberbullying neharassment. Pane munhu akakuharatsa saka hanzi mafollowers ako ndo akaisa link yekuti tisungise Sobolos. Ndikabva ndati which follower is that? I don't know. Saka madays wandairwara. Ndobva ndamuti I can't talk to you right now. Ndiri kwadoctor. Ndobva ndakata phone yaye. Ndobva azofona neimwe namba, aitofona nemaSouth African numbers. Ndobva azofona futi manheru, aitaura nechishona iye, ameno zita rake azvipa. Ndobva afona manheru. Saka ndakamuudza ndikati paunofona manheru, please call me nevideo call. Akabva ati aite iri pacomputer, because it didn't make sense. There was nobody akauya kuinbox akati tareva ABCD chichichi. Ndikati ini ndakanetsana naSobolos but handifungi kuti ndingasvika paextend yekuti ndoda kusungisa munhu. I don't know about this. Ndobva azofona manheru. Saka 2 seconds dzaakataura ndakabva ndarecognize voice rake, ndikamubvunza ndikati unonzane. Ndobva ataura zita rake riya. Saka mistake yakaita akafona neimwe nhamba yanga ine picture yeimwe page rake paFacebook. I think it's got about 2 or 3 pages. Andichazotoraiti chii. Ndobva ndamudza ndikati ndiri kukufonera back ndambopakurira vana chikafu. Ndobva ndakata paya ndobva ndanotarisa zita raakanyora paWhatsApp. Ndobva ndanotarisa paya ndikaona ndichisearcha paFacebook zita rake riri kubuda ndati saka why is this guy taking me for a fool? Ndobva ndadzoka kwaari ndikati fona nevideo call. Kana usingakwanisi kufona nevideo call, I'm not taking this call. And voice rako ndiri kurinzwa. Uri kunyepa iwe kuti watumwa nabosi Tafadzwa kuti tisungise Sobolos nenyaya yecyberbullying. And which followers are these that have sent you this message yaita reach out in ndazonyanya kukosha Diana nondiziva inini to that extent, and it was just him talking about me. Zvandakamucorrecta ndikataura naSisloveness ndikati utaura na uyu handizvifariri nyaya ichakapera. Saka iwo wakupinda papi. Ndobva ndasiyana nazvo ndingirikini ndatomukata ndikamubloka. Vaazouya manje achikumbira regero nekuti page ranga rarohwa nemacopyrights. Akatondikumbira zvikanzi I'm sorry for what I did chichichi. Ndikatomuregerera. Ndikati but don't do that. Iwo wani vamwe unotaura navo uchiwirirana navo kuti tiri kuita zvecontent. Ndikanzi no ndaida kukudza page rako. Ndikati unogokudza page rangu sei inini usina kunditaurira. That was very unfair of you. Ndobva handikumbira kuti ndiite retraction. And zveshuwa ndikamuitira akatondinetsa 2-3 days achinditi ndibatsire. Ndikati I don't know how to do a retraction, but what I know is ndakakurova nemacopyrights. Akati yes, page rangu rakasuspendiwa. Ndobva ndaita andipa mainstructions ekuita retraction here. Ndobva ndaita retraction. Akati no iko zvino ndakuita live ndichitaura zvakanaka newe ndichakubatsira kuti uboost page rako chichiti. Ndikati no it's fine. Saka at the end of the day I think it's come to a point where somebody needs to put him in his place, because there are protocols that we follow in social media and as people around the world. Today, we've got families, we've got people that watch us, we've got people that depend on us. It's very bad. To a point, yes, you are creating content, but also respect privacy. You cannot be embarrassing and posting my pictures. And that's the point where Chuck Norris akazotsikamara afonera amai vangu kuti please nyaya yecontent iyi handichazivi kuti zvakufamba sei. That's why I don't talk about Chuck Norris anymore, because of Richie. Zvese izvozvo haindiposta mai vangu vakazviona. Saka at the end of the day ari kuita achitsvaga fame nemari, but he's destroying people's lives and making people hate each other for no apparent reason. Saka kana paine vanhu vari kuda kumusungisa, I changed my mind. Zviri nani akambovharirwa, because story yaari kupaka is not sincere. Because kana munhu asinganyari president kureva kuti mangwana anogona kuzoposta anything achibatanidza vanhu achita kunge ari kugona asingagoni, but he's creating more chaos instead of content. Content is not supposed to harm people. It must follow community standards. You must respect people. As much as we fight panapa Facebook, we still have got time kuti kana zvanetsana tinobatsirana. Uyu anobatsirika sei achidestroya upenyu hwevanhu.
ndozvandakaitwa ndo unoona chinokureza regai ndafara kuti most of the masocialites akawanda ndikumaona mucomment section aripo pano. Regai ndimbokuudza chimwe chinhu 1 masocialites anditi hazvina basa kuti page kwako usati wambondiona, hazvina basa kuti page kwangu panapa usati wambouya pamwe watanga kusvika nhasi. Munoziva the good thing about social media chi social media we can hazvireve kuti nokuti hausati wamboona page wekuti tinovengana no, but munoziva kuti pakaita dambudziko chairo chairo kuti panzi paita dambudziko we come together because tinyisona kuti panzi ndiani aita dambudziko ndisi Uvia Dlamini aita sei ari kuda panzi pakudiwa mari yekuti aende kuoperation hazvinamira zvakanaka we create GoFund tobatsana tese we help handika tiri kushanda pasame kambani tiri vanhu vamwe chete handika hazvireve kuti tobva tatodzikisirana gejo kuti handida kudai nokuti zvazviri richi you must learn from this. Do you think ukanzoita problem nhasi iwewe pana munhu anokubatsira here achiti ngatitei tibatsire richi unotouya ngatimubatsirei vanhu vese vakatanga kutokutuka kuti kubatsirani hazvibudi. Saka social media shouldn't be used for bad things only guys. Kune mwanyora kuti hanzi mama rasta vanotuka vanhu every day asi vanobvumidza kutuka vanhu. Ini ukantarisa munhu anyora comment section iyoyo comment iyoyo most of the times haundione kupage kwamama rasta. I like mama rasta zvokutodaro but ande haundione kupage kwavo because kana pachi ndova ndoenda kana vachiseka vachifara paya ndendiripo vakatanga kutuka ndinobva umbozvinotisa ndinotobva hautondioni kana comment yangu ipapo because kutaura chokwadi hazvibude 1 minute tiri pano tokuti ngatibatsirane ngatidai chero mangwana akanzaita dambudziko vanhu vanenge vachimukuza handiti vari mucomment section but mangwana pakanzi dambudziko hombe the same people vari kumukuza right now anofanira mira ega mukona asisipo zvakunetsa. So pamwe pacho tinoda kuti tijaire masocialites kuti as much as tinombotamba chidisira chidai handika ende mama rasta handiziva kuti anodzikisa gecho here zvokudaro handizivi. Kune vanhu vanotoziva kuti panapa paka vanotoita content yekuti ijo content yavo iyoyo yekutuka vanhu ende pakutuka haisisiri content because anodzikisa gejo animaona inenge isisiri content yekuti unotamba uchituka munhu unoenda unotanga kunotuka uchituka mele aiwa mberi kushata zemino uchidai ndo content but the moment uchidzikisa gejo ukatanga kupinza vana vevanhu varume vevanhu madzimai evanhu vasipo haisisiri content it's no longer content because these people are not on social media avapo pasocial media vanamboya pasocial media uchibaya mabhatani wakutova involva haisisiri content animaona watove personal. So kutaura chokwadi maupcoming socialites hatiudzane zvokuita but muona iyo complaint dziri kubuda kune mamwe masocialites idzi dzako richi munhu 1 uri kuona kuti patove neera munonzwa kuti apa richi zvaanoita manje achituka kudaruka haatozivi kuti vanhu vanotomuziva vanotomutengesa mazita arichi ari kutozikanwa kutoti richi anonzi ndiani hani manzwa angova achitaura kuti kana paanowanika ari kutozikanwa anongoitawo zvake zvakatitedzera magosika but akagarirana zvamukomana uyu rekedza ndiuya hangu makomenzi uku vamwe vacho ashande ega yerichi ane vamwe vanhu vatinotoziva panapa vanoshanda narichi vanga vachimusapota ari kuda kuedwa ipapa handizivi kuti hamuna makabloka nachiposta president vachienda vachinosapota timu iro totova vamwe ndikuvaona mucomment section pano vari kuita nga vasiri kuziva kuti chiri kuitika but they are part of nyaya idzodzi dziri kuitika dzarichi but vanhu vake vachoka angoka ndo the same people vari kumutengesa mareal names ake anoona ameno thank you so much Simeli. Right akwira mira yataure nemi akwira mirai angu chitamta mirai iwe richi wakuti tiuda kuedwa wanda kuedha richi atachidoni asi kuwhatsapp pane vakablokana nawo vatambokwira wani ini ndanga dzakaenda gana ndasitorina ndiye akwira pawhatsapp apa akwira kadona anga akwira zvakadona atoti ndikwidzei ndikamukwidza mutadona sei anogona kusatoziva kuti ndoudzokera sei ndakabloka kwese kwese ndofunga pamwe namba yangu redhono taurako vanhu vari kutukana mucomment section muhanzi nhubu aituka kugara amenoti vanhu vakapedzera kuona nhubu achituka rini nhubu akapedzera kutuka achishasa zita rake rekuti nhubu kugara iri rakanzi Diamond wenyasha iri hasanambona nhubu achituka vanhu nini nhasi kutaura zvarichi makuda kuisa zvanhu pinda papi zvanhubu nhubu ari kutaura zvauno aiwa nyaya ndo vanhu vaive yakavagara vane vakangondimaka zvangu but anyways ini handivazive handiraramire ivo ende
matakadya kara nyaradzi mwana. Saka kana ndakazviita ndikazviregedza wakaguma undoona ndichiita izvozvo rini, handiti taizviita mazuva azvaitiwa. Hatina kuzviita mazuva azvaitiwa here. Vanhu vaive vane vagara ina handiraramire vanhu mune muita zvinetsa zvenyu kutaura chokwadika ukatoona ukatotsanangura utopinda munyaya yacho haisi nyaya yako vagare vaziva because vanofunza kuti vane vasingazivi vanotozvinelutika vanhu vakandaro blutika vanhu yagozi yapedzera wako explaina zvinhu chirega yataura iwe ndichitaura usati wadonha. Ini ndatingi tauya pano kuti tizokumbirawo rege ndozati ndakatadzira vanhu vakati wandei ndakatovatadzira chaizvo ba chiripo ndandati ndaiona mukomo boys and then I checked my comments pandaintarisa macomments zvavataura kuti vanenge vachikukuzira ivavo ndo vanodi ndikuona iva vaitoshare vaitoisa sei ndivo vanhu futi vari komenda achiti ngatipinda mukati so wazviona inini zvangu ndoda kutaura ndichiti ini hanzi kuteuka mvura yateuka ndika saka pari zvino takumirira way forward kuti chiri kuuya mberi ndezvizvi nekuti angaratapa tatoziva kuti zvatokanyika cause common boys asi mwana mudiki kana kuti munhu anoita maskits okuti unotamba naye dai ndakaramba ndichitamba kana nevanotamba navo na mama rasta vasina nevamwe vasina basa zvaitondingire zvaitoziva but sezvo ndambotaura kuti chero inini ndinotoziva kuti kuna mukomo boys vakawanda vandakamboonetsana navo vakati wandei but andambouya paplatform yenyu ndichiti ndakatadza because ndendazoona kuti moboys mukoma moboys munhu ane businessman munhu anenge achichariswa kufamba nyika dzakati wandei achisangana nevanhu but because of me pane ndadzikisa maybe 40% yemaclients anga achafamba namukomo moboys because nezvandaita unofungiza kuti ichokwadi and then pana mbobvunza paya ndakataura kuti inini dai zviri kuti ndokwandiri pana mbobvunza kuti asi rito wachengocha ndikati zvomufanana siyoyo anaacta ari muroi zvoreva kuti muroi here handingaiti ko-president waivaita sei president because vati vamwe havana basa ko-president vane basa waiita sei okay mukatarisa mukatarisa peji rangu kubva pandakatsiurwa nekupresident uku mukatarisa president anambobvira ndavaposta kubva ipapo kumashure uku I think anditika ndaivaposta mukatarisa neofisa kwapresident ndikanditaura nchidaro ungatarisa inini vanhu munhu saka iwewe uri kuti isusu waunenge uchipisa inini waunenge uchiposta hatina basa inzwa mukomashamujamo imi mukatarisa rekatiti pari zvino tomborega zviya zvekuti kana nditaimbotituka pari zvino ndokuisa pachigaro chenyu imi mukatarisa ndakapesa kuposta muna august handiti august or september I think ndane uchimbotiposterei naye uchindipfekedza madress unondiziva wakambondiona here muupenyu hwako waitanzi waidanana neni ndiri ngochani wakambondiona muupenyu hwako then ukatarisa ndikubvunza kuti wakambondionawo here takambosanganawo here in real life inzwa zidamdam chiripo pamwe pacho content tikaitevedzera zvakufana izvezvi ndinogona kutaura newe kuinbox ndotiipisa tete masibanda apa handiti pamwe pacho ukatarisa inini vanhu vandaituka ndaitaura info chaiyo ofanga kuzvonza kuti ndaitaura munhu ari kuchera ari kugosana chera ari kupi chera ari kupi saka waituma nevanhu waipirwa nevanhu no and then zvandinoita inini like ndapamba kana kucomment section kana kuti ini pane munhu wani kwandakatumwa hangu kune one kwandakatumwa chitotaura kuti ndakatumwa chitozvichenesa richi kuti ndakatuka nhingi ndandatumwa naningi kune one ndakatumwa mwazazvakofana ndokufanana pandakatuma nauyu pandakatuka angela ru yaka ndatuma neshamari yake saka angela ru ndakamuudza kuti shamari yako yakadai ndiandika shamari yake ndikazoituka futi pano ndikazoituka futi pano shamari yake ndiana akakutuka shamari yake
akutuma chamari kendiyani chiripo atete kuti ndirame unguona ndikaramba ndichidzokera futi mutoka ndiramba ndichikurudzira nekuti pari zvino ka tofanga kutofokasa neuyu moto watoningirikina kuti uripo nekuti ndikaramba futi ndichideroka uko nekuti ndakataura palive yangu ndikataura kuti ningi ndiangwa ndituma kuti ndituke ningi and then that person takabva watumwa nani kuti saka makatogarisana nemunhu akutuma wacho inga zvakaoma unoziva chitamundamu unoziva ukatarisa pane pamwe pandakamboita live ndikataura ngati chitamundamu kuti ndisvike pano kuti ndikure ndichitamundamu ana peji rakacreata akaisa kuti tifollowa ndisangane vamwe vanhu mafollowers angu ndakazosangana navo live ndichitamundamu and chitamundamu ndakatanga kutuka musumadays pawainesana nana David Abdullah na Swagger nanti inini I like Swagger, I like David and pasina nituka adatuma ipapo I like David, I like Swagger kufanira unoza Swagger chiro akachishema ndinotorwadziwa kunge iyama yangu and David I like David saka iwewe you mean ndo vakanga vachikutuma here kuti wangozifungira wewe ndoda kutopakatuka baba vangu inini richiri pakatuka mai vangu uchiti wakarara navo ndakanda kuiteiwa ngwatumwa nani mira ndichaindapindura chitamundamu chitedza nditi tozoya kwamuri kuna chitamundamu inzwa aya kuna chitamundamu handina munhu akandituma kuti tuke chitamundamu handiti ukatarisa chitamundamu chinhu chakaitika garaji rangu rakatangira pekutanga pane paakamboita live I think last year na February anditi pane pakamboita live aitaura kumashure uko anditi ndipo ndakataura garaji ende tikauya zviko taura zvii zvacho taura nyaya chaiti zvii mira unoziva ngoma chitamundamu unoziva pane chokutanga ndakakusendera mameseji I wanted to record you. Ndikava send a message chiti cha ndikufarira something like that so but ndakasenda name way and not as save up and then imi pamakauya mukabaya live my days and this content ungachariza any content iyi ndakaipiwa naTatishas madays and zvinhu zvinonzwisisika mani munhu akatarisa unoona takapfeka jezi kuti ndi-explain You are dealing with someone with a mental issue. Apana shamu munhu ndakudzenda sandakakudzai kuti mira mana wena sekumeka ndokumbira kuti muitiro favor ndipese nyaya yanga ndokumbira muntu Viola ndokupira ngomira Viola chimbomira timudzwe mira itinzwe nekuti uyu tagara tikurwa okay tikaura nyararo amute and then I think ndokumbira apano atispakurwa andika ukatarisa vanhu vari kubvunza chitamundamu vari kubvunza nemabvunziro ake asi kurwa uyu arasvika chio ndoda kuya pakuti ndakakusendera meseji zvatanga sei ndoda kuya kuti ndisvike ipapo pandakatanga kunyangana naTatishas zviya zvecontent that was ongana waFebruary ndaita seizvozvo tikapedza naTatishas tikabva tati ayauza kuti tapedzerana contract chechi yapera ndikabva ndatarisa kuti ndingaenda kunani munhu aikozina kuzikama ende ndakauya kuna mukoma chitamundamu handiti ndakaenda na mukoma chitamundamu ndikati aiwa sha inini ndakufarira so ndine mafeelings akadai mukoma chitamundamu ngati zvinhu zvakadero wakamboona matirwa here and mameseji acho iwawo ndikuchechera chitamundamu ngati ini handodi zvakuda kutobhodii zvakabva zvapera ipapo saka pane dhera akagara live pane nyaya dzanga dzataurika ngabaya live zangu uyu mukomana nguya yakamosvosvo saka ipapo chitamundamu anga sina mbotuka kuinbox kwangu ndakabva ndaenda kwana chitamundamu ndakabva ndamutuka ndakabva ndabaya live yangu ndikamutuka ndanchikwana vanhu tuka live ndikatomutuka akazondibvunza kuti iwe sha kana uchida kuti content yako iyi haungangondibayire live kana kuti aizwa undiposta kudii kuti ndisingazivi nekuti ini ndasizivi unonditaurira unondiudza kana ndaramba ndaramba
and then pakupfekedzwa madress uyu anoziva uyu anoata handisumuyepera pandakapfekedza vanhu madress pandatanga kupfekedza vanhu madress ndakakumbira ndikumbira kuisipfekedza madress vanzi aiwa ini kucontent iyo handisi handipo ipapo anoona mupupurira kuti izvozvo vakataura sezvozvo anoda kuwedzera kana kutapudza apa takufamba takagara tisingatauri ndakabva ndamufonera ndikati ngoma chidamudamu ndofunga ndakakutadzirai ndasvikumbira giropazi ini handike ini kana ndabata kona kwandakurege handichengete chibumbu toramba chidi pandakazotanga pane day randakaedita rimwe video photo handisika ndopatakabhlokana taitakunosvika muna august ndopandakati tabhlokana paya ndopanyaya yakatanga nyaya vachitukana naDavid Abdul saka pavaitukana David paya ini semunhu aifarira David naswaga saka ndiri kuona kuti David ndikati chireka ndichiakirawo ndiitewo kontinye nenyaya yakadai chidamudamu angasina kutadzira uyu angasina kusikana kutadzira ndataura chokwadi kuti chidamudamu angasina kutadzira ndakasina kumbosangana iwewe ndakakutenda unonamatirwa ukaenda unonamatirwa here mushure mongo wandudza kuti iwewe uchisa mafeelings nemukadzi ndakati ndaona wakazoenda unonamatirwa terra unzi that was dairy I was ndairecord and dairy ndairecord panga pasina zvinhu zvakadero and then ndairecord ndaida kuita content ndikuti pandakafona ndandiri kubasa ndakatanga ndataura ndokumbira kufona ndaitira kuti chifona ndimbotaura sisimeli mukomana wepaitaura zvisezvo pakauya ndaisikatombomuzive kuti hanzi hadiye viki kanani munongoziva kuti vanhu vanouya nenyaya dzava kumainbox akatouya achitoisa mameseji achiti mukoma ndaitawo problem inini handichambonzwi kuti ndakarara nemudzimai ndakutoita mafeelings ndikati samarika ndakatoti hama yangu ndasikatoziva kuti munhu wandikutaura naikiyani enda unonamatirwa kwauri zvinhu zvako kutaura zviri spiritual enda unonamatirwa because hazvisi normal kuti wewe ugere nemudzimai mumba une zvinhu zvawakunzwa it's like ndaitotaura naye sabrother yes pandakazoona kuti munhu wanda kutaura naye ipapo akatenga kuposta ndopandakaona kuti uyu munhu uyu hatina kwatinoenda uko anenge ari kutofarira nyaya idzodzo dzekuda kuda kupfeka madress iye pachake ndopandakabva ndazomubloka anga akuita system yekuti anofona nema-private numbers ati mbomira nditaura akaona ndakafona neprivate number anyway haticharamba tichidzokera kumashure kwese ndakakuudza kudhara kuti sekutaura kwawaita kuti nandiite zvecontent dzechingochana ndakatokuudza unozviziva but iwewe wakaenderera mberi ukaposta ukaita zvese zvaukaita inini handichade kuramba nditsanangura pano chinhu chandoda ngokuudza ndechekuti pari zvino ini ndakumbodzika simeni ndichanzwawo kuti vana mukoma moboys vari kuzvifambisa se iwewe tofanira kuzotaurirana face to face kana kuri kuti taita mukana wekuti iwewe pane pawabata tosangana totaurirana like man to man because yes ndapedza ndakumbirawo kuchibvunzawo pangu inini kuti zvawakanga wakunditukira mai vangu chitokanana navo uchivakumura ndiDiamond wenyasha ini ndakanga ndakuite alright Diamond wenyasha ndikandikutaurira Diamond wenyasha I think iwewe madays aya andaiuya ndiprofita kupeji kwako madays gore riya madays takambowirirana nditi uchasvika paFacebook uchiri muprofita ndichiri muprofita chiuya ndichiprofita that time ndichiri kuprofita sisimeli mukomana uyu achiuya pano pasocial media ndakamuziva achibatsira vanhu ndichitovhura malive kuti vanhu vabatsirwe I'm telling you achitanga kuuya pasocial media aitokwira pamalive pangotoita madhezi sekuti chitatu vanhu votoporofitwa paya uyu madhezi acho ainzi gachena asati akunzi richu aita zvekunamata aita zvekunamata neighbor yangu bichi panext door pangu ati ndakashamisika achindituka achindibva kuti nondapire mama usapekuita malaiva acho ndakabata nababa vangu alright alright inzwai aiwa mira iteteye unoza ukatarisa ini
aiti ndikatuka ukatarisa kuti let's say iwa example watuka tongoti madambos andita indokupa 2 days ndozouya nerevenge ukatuka like munhu une munhu ane kufamily kwaanosapota ane family ane munhu anosapota like kune vambotaura sisimeli ndakambowataura sisimeli ndakambowatuka ukatarisa pane munhu akatuka sisimeli asitautaura mazita ndakazoenda after 2 days kana mutuka but ndisingatiratidzire kuti ndimutuka because of ndaona chituka sisimeli like Diamond wenyasha iwe tingataura kuti iwewe uri munhu anotuka iwe andinambotuka iwe kana takusangana pakutuka chaiko iwe ndechopindura iwewe zvasiyana asi tete emi havasi kutuka havasi munhu aituka kana tonodandaaiwa munhu anotuka saka iwewe unotomboda kudaro zvako because ndakambokutuka here iwe no iwe unamutuka mira ndikuti kutaurire iwe haunombotuka inini iwe Diamond ndinotuka ndinoziva kuti ndinotuka handinotuka ndakambokutuka here Diamond aiwa Diamond mira ndikuti uona dzinofanira kune vanhu vanotuka vanotorwadzira handisa tinenge taitana something saka kana ndaitana something ndaikonana naye unomuzira saka iwe unopinda papi panyaya dzevadhangu zvango terera unze Diamond iwewe neni takafanana pakutuka iwe Diamond unotuka aiwa matukiro anosiyana but iwewe kana ikukuisaiba bullying uriko aiwa wakatukirana irambiyoyo wakambondiona ndichituka mbereki wani pano pasocial media undiudze ndozvawaitukirana irambiyoyo Diamond terera unze Diamond pakutuka zvofanira kuzwa pauchirwa nemunhu hautarisi kuti munhu iye ari kurova face chete tairwa tichiudza vanhu kuti iwe neni tairwire chii iwewe Diamond ndingatikuudze iwe terera ukatasadhera ndakakutuka iwewe andika wangwatukani iwe ukatazive date racho but iwe ukatarisa kuti unenge watuka iwe Diamond ukatuka zvakuti iwewe ukatuka nevasikana vakawanda vakaipa inbox wangu vachitya kutorerwa mapeji madhezi emastapati avo like vanashamiso vagona kutaura vasikana ivavo but waitretera shamiso zingaiti achitowaititi ndakutorerwa peji nariti uchatoda kutora mazisa ari mupeji mangu waivaitire vasikana yavo uchivatyitira kuti vavhukisira kudaro chireka ndichikutaurai mira Diamond chimomira tete imichimira ndikudzakatoona kutodzidziswa chidzidzo iwewo nashamiso andika ndosaka ndakumbira sisimeli kuti vamute munhu ayapinda uyu ane namba yekuzambia ndosaka ndavakumbira because mapindiro aita angada kuti tiite nyonga pano ndo same zvakaita tichitukana nashamiso mina ndikuudza shamiso ukamubvunza zvakanaka tete emi shamiso akandituka nekune madhezi aindati ndikatuka vanhu vayo inbuningi kwangu shamiso aitira kuti ndikamutuka handita vanhu vachaziva peji rake ndo maitiro but zvazoya neimwe nzira yekuti shamiso akazotaura kuti iye chero kuri comment section tanga kama tikawirirana neshamiso aitarisa kuti pandinomutuka madhezi aya vanhu vachandotarisa kuti iye shamiso amutukwa ndiani vobva vaenda kupeji kwake nekuti starpart yakanga yasvika shamiso dai kusina kusvikira vanhu ava dhere starpart ndaienda ikoko vanhu vaitevera kuti richari munhu yaituka but paakandituka pabva pindira vamwe vanhu 2 vakaita ningi iye shamiso ukamubvunza anopupura kuti aiitira kuti aningiri ava kutone muna shamiso ukamubvunza shamiso uya ukamubvunza uya iye taitira starpart mukamubvunza tete emi shamiso kana asina sai anotoziva kuti iye angasina site rekuti anoda kuti tutukana neni nekuti ndiye akatanga kutinikira kungoposta akaposta kuti ndiresponde ndakatama kuti richi so indikabva ndatoti ndabva ndapindura nelive saka ipapo iye dai pasina kupindura vanhu avo dai sina kusvika kure kushamiso pastarpart yake ienda futi inini ndere starpart ndaienda handiti saka ipapo mumubvunze shamiso mukamubvunza shamiso uyo shamiso haasi nyaya yekuti taitukana inyaya yekuti shamiso angane starpart pataida kukwizirana peji rake saka ndo zviripo
ari kuti musikana weZambia tiri kurwa ini handina kumbobvira naro naye when he started coming kusocial media akandiudza patakamuona kuna Tatilicious akati ndakataura nevafundisi vangu ndikavaudza kuti ndakuenda kusocial media ndakuvanyepera kuti ndringocha nechichi ngati zviri right Richie, it's okay, we will support you. Ndaitomushera kana chita maneza I used to share ndakazobuda palife yake ndakuona akutuka president. That was my reason. Ndakatomuudza akatondiudza akatoita live achiti iwewe zvena kundivengera kuti ndikutuka president. Ndikati I won't come and support you as long uchituka president. I won't come and support you. Kana ndichioneka ndichikusupport kutuka president, what people they will say about me in dream social life. Don't say kutuka president. Ndichiti ngomira ngati ndakatuka president ngoti ndakaita AI president. Nekuti ungatuka zoita semunhu ndakabara ndituka president. Ndakatuka president even me ipapo pauti wadirita page iwona umbonituka ukati ndakarana mnangagwa. You didn't say that. I still have the video. I can repost it. Ndinayo panapa ndakatoirecord wachiti ndakarana president wakambonora ndichirana president. Papo kuna president manje ukutambira kusiriko ukokoko. Tamba kutuka vanhu kwa president ukoshamwari unonyura zvakanakisa zviri smart ndotokuudza don't do that. I had to report ndakatoreport kuna boys vakomana. I was given the number ndakatoreport and then I sent the video ikachiti ndakarana president inini. I was supporting you. I won't come and support you when you took a president. Yes, I took an socialite, but not to president. Alright, kanditi Viola unoziva kutanga ndaikuleva kuti sisi Viola palive wakandituka iya muna mavakasi ndakatsaa kuti ndakati sisi Viola waitumana nauyo anonzi ntombi kamaitwa vaishandi unopinda panyaze uchituma kuti enda unovatuka vandibvisa paclub chichi ndabvisa munhu papeji rangu ntombi is my sister anambondituma chimwe chinhu kana one day anambondituma anything tuka president even kundiudza nini kuti ndinorana president. How can you do that? Wanduudza ndinorana ndakambondora ndichirana president. Akanditukira vabereki vangu the same way akatuka vana president, the same way akatuka vanhu vese vakatuka ka mukomana uyu hagopa akabvuma ende haana kana reason yekuzviita. Let him go and listen more boys gasadzore tsvimbo mukomana uyu ndiuna kuti anoitei anoteka namamutsura so mangwana anogara 2 days 3 days mangwana adzokera futi onozviita otandiudzira zvokuita inini ana mapeji mangani richane pages do you have iwewe more than 6 pages. Okay, thanks so much. I think now I think we are not discussing nyaya dzekuti ndatuka for now let me focus panyaya iri kupisa pari zvino sisi Mary andawira pano nekuti tikatamba chitauro kudai vakawanda vanhu vandakabvura vakawanda vanhu ndakatuka saka havasi vavo vega vakatowandisa saka ndikatimbomira Diamond Wenyasha iwewe neni tiri tese tiri pabullying iwe nekuti paunotuka bullying yangu ichandiudzisa yako manje iwe wakagarira nyanja chero usatombofana kwakandifana ndakafanana ende iwawaka riitika dzidziswa chidzidzo ende kutaura chokwadika usati watanga wanzwa ndaitombokudzira zvakuti unorwara njere but iwewe ndiwo munhu achava chidzidzo handiti wakatuka tikakunyararira because taiona sekuti pane zvikunetsa pauri ndobva waenderera ka uchadakarawa dhunge tunge inokufita wanzwa richi ndati dhunge tunge yako saizi yako inokukwana inopfeka iriko usambobva zvako wakaita kundifananidza neni iwewe yangu inini bullying yacho yakuti bullying yangu ngaichandiendesa but yako ka ndoiri kutokuendesa first
hauna kana reason zvawakaita kuvabereki vangu ndozvawakaita kuna president ndozvawakaita kuna mukoma moboys ndozvawakaita kuvanhu vese saka gara zvako pasi uchanyatsonakirwa pari zvino Diamond rega ndikutaura kuti zviripo ndinofokasa panyaya yamoboys not nyaya yeumwe munhu. So chiripo iwewe ambovonakira nezvituna iwe unofanira uda kuendeswa pasi chaipo too much. ende anoza futi zita rako ndakuda kudzika chausingazivi ndechekuti vanhu vacho vaikuridzira pembi ivavo vacho vautamba navo vamwe vaikutumaka ndo the same people futi vakatoti inini zita rako ndakatoripiwa unzwisisa ndo the same people futi vari kudikisa zita rako zvese handi maibvotumirwa mawendi limiti uchanya uzoona iwewe kuti munhu wama$20 dai vakupamaridza iti dzakawandisa zviri nani uchipiwa ma$20 zvinzi vaya live vafambe vatuke. Alright, okay. Sesimeli, I think pangunda tinge tichichekana tichionana kuti ndio zviripo. Hanzi yateuka tomira zviripo. Yateuka mvura pari zvino tomirira zviripo. I think Mukoma boys vari pabasa pari kushanda kuti vandowane cause Mukoma boys ane address yangu and then ndo zviripo. Yeah, pakaipa. Vandakatuka kune vandakatuka vasina muswa kune vandakatuka vane muswa like Diamond Nyasha munhu anotuka so pana mama rasa munhu anotuka angandoradziwe nekuti kutuka zvasiyana kuti aungati ini ndinoba zvishoma iwe unoba zvakawanda kuba Diamond Nyasha anotuka matukiro zvasiyana kuti ini ndazotuka ndabatwa mune muswa ki anobata saka bati matukiro wakatuka vamwe vanhu vakavata vasina kupfeka nekurwadziwa Diamond Nyasha. So I want to say thank you so much Sesimeli nekundipa time ino ndipano and then comment ane viewers vari kuona uko thank you so much mune comments enyu thank you so much vari kushanya thank you so much Zimno thank you so much everyone and goodbye see you thank you so much. Alright richi pakaipa vedwe social media ichatikanganisa zvinhu zvakawanda guys. Madzibaba vandipindura ndandakamirira madzibaba ndakudza ndasenda message namadzibaba time yava ndichifona madzibaba vanozvinyepera zvavo time yava ndichifona iyai ndichifona ndandakarara ndazoiona after an hour ndikabva ndavasendera message saka vari kuti hanzi sorry ndanga ndaparefu nayo ende ndamukombi now asi ndokumbira kuti mundifonere mangwana ndozvekutagwa namadzibaba vari kuti ndokumbira kuti mundifonere mangwana message yatosenda izvozvo nguva na 17:03 saka madzibaba vari kuti mangwana ende zvesvo zvakanakira unende ndiripo hanzi mangwana because dziko zvinova ndiri mukombi but foni yava inambovhera yaramba ndikandivati saka network iri strong kwamuri madzibaba masora saka network yenyu iri strong kwamuri dei mangotaurazve kwete ima mune mwana anga achirwara because yanga ichingopinda zvakanaka foni yenyu kana problem chero mameseji anga achisenda anga achingopinda same time saka network iripo kuguru yosira message hanzi mangwana namadzibaba saka tuti izvo zvienda toisa message yapinda kawo yatodhabhutika kawo straight away yatodhabhutika aiwa tongovamirira kwesi tine chei kurudzi tongovamirira zvikwandi mangwana anosvika guys mangwana anongosvika hanzi ndi mangwana tinongovafonera tinongovamirira madzibaba tozati vanhu vakamirira nyaya yemadzibaba tinongovamirira iye mudzibaba wavo akasora akatomirirawo saka tichangomirirawo kuti mangwana acho tichingoya futi tobva tavabata vese ndisati ndatovata ndototangana tikutobata iyo madzibaba nemudzimai wavo zvese totoifambira nyaya iyoyo so hanzi loving unoziva mozati chii guys zvinoitika attention ka dzamutana fraud attention inogona kuti attention pano apa but kwako haiuya attention munoona is just bad kungoita I think muri kudzidza upcoming content yekutuka iyi paunostopa kutuka andiona you are done zvapera wapera musoda kufumana chakatanisa nekutuka ndokutopera kwako you are done watopera kucharikavha kudonetsa alokola Sesimeli madzibaba vakupai time here vangoti mangwana havandipa time
dzekuti vanyatsokupa right mira ndisende message kana idzodzi ndinoti ziva ndikandibvunza nguva ndifone nguva right manje tikavapa time kavanobva pane mukadzi tiri kuda kuti mukadzi wavo uyo avepo remember tiri kuda kuti mukadzi wavo avepo mungombo uyu zvino vanobva vazoenda kunomira kumwe kusina mukadzi ushu but anyway tichangona mukasavapa time on the other end munongoita futi mangwana acho munongoswera muchingonzi zvikazodai zvizodai mangwana tichatozofona kudi panamba yemukadzi wavo iyoyo ndoya tichafona tichafona panamba yemukadzi wavo kuti vavepo vese tinadzo dzese munovafonera ka mungotanga conversation mubva mazoita ndongotofanira mudzimai wavo nditi ndina maininwei pana pada kutaura nemi musina madzibaba zvandivatari kudzokera kuba saka mangwana havana kwamboita madzibaba vachinyepa vane mukadzi wavo vakusingatauriki zvakanaka vadi tumwe anzo tumwe ari tichi mangwana titakavadzvanya mirai mangwana titakatovadzvanya chaiko mangwana vabude pachena ikoko ndiko kuri kunetsa kunopengesa kana uriwo uri kuzviitirwa unodhunya unodhata ndo zviri kuita alright iri bhotwa alright so tichafondera mangwana tichafona pafone mukadzi wamangwana kwanzi phone the wife today no izvozvi tikafona ndivo vati mangwana toita kunge tisina kunyatsaurongeka mangwana patinofona pachepo tobva tangofonera mukadzi wavo ndobva tani makati ndifone nhasi saka nangoti tigatifonei nyanga chiramba kupinda nafonera mudzimai wenyu nokuti izvo zvivati ndifonerei mangwana isi tobva tafonera vanogona kusadaira kana vari pamukadzi wavo saka tinofonera mukadzi wavo direct mangwana totanga handitika saka anyway guys nyaya yanga ingoripo ndeyekuti ani muri kuona kune vari kukura muri kudzidza handiti you are learning first it was swag handitika vanhu vakangopanduka just like that nenyaya dzekuti kutuka vabereki nhasi muri pana richi handi muri kuona just like that it will not stay like this zvazvo zvichagadzirika but unenge wambodzoserwa kumasure handi maona so imi masocialites ngatidzidzeyo kusangoreveregwa maoko pane zvimwe zvinhu nevanhu tichingobvumba kureveregwa maoko zvimwe zvinhu unonyura kutaura chokwadi unonyura ndoti munhu akanyatsosvotwa chacho kwanokunyudza handi maona anokunyudza kana akanyatsotsvotwa chacho kwanokunyudza chara chokwadi kana kudhila newe zvemusititi zvataurwa kunzi I'll deal with you streetwise mona zvati streetwise haubudi kana kuenda kumashops because hauzive kuti wakamirirwa nani kumashops uri kuonekwa nani kutrailiwa nani ani mazviona munozoti vanhu South Africa guys kuSouth Africa kokupa munhu 500 1000 rands munyape boys vanokusora chikutreka anosora akatenga nyape dzake agara pamuti uri padziri mapa kwachiona mamovements ako andiona achingotora manotse emamovements ako zvokuti musi waunoda kuatakwa unoatakwa zviri smart wakarivara siyana ine game rekuti munobayira vanhu malife tichitukana nevanhu izvi guys kana chokwadi takazviita tese but kutaura chokwadi vanhu havachadi iyo comment section chayo haichadi vanoita nazvo zvekutuka vanhu vanoda idzi muri kuda moona nyaya yemadzimai akamirirwa nevanhu sei ndo nyaya dzavanoda nyaya dzekuti huyai vanofara nyaya dzevanhu but dzisina zvekutuka munoziva kune mamalife ekuti unotibvunza kuti but ndakakwana here uri pane imwe life unozvibvunza ndakakwana here guys kune mamalife anotogwa zvimwe zvinyaya dzokuti unozvibvunza kuti vanhu vakateerera zvinhu izvi are they normal kutaura chokwadi tikuti munhu anopenga munhu ari kuti ari kubaya life ko ivo vacho vakateerera chaivo are they normal zvimwe zvinhu zvofangoti dzoratega kuti dzimwe language hadzibudi zvimwe zvacho hazvitoiti mozati guys mukaita benzi rikatanga kuimba pa mukanorunganira mose richiimba rikatichitaura zvinyaya dzimwe runganira matongofananawo zvatongofanana handimaona so tukanai timega vabereki vevanhu vana baba vana president venyika apa siyanai nazvo izvi guys unonyura zvana president izvi unonyura kutaura chokwadi unonyura vanhu ngatitei content dzimwe dzinonakidza mani ngatitei content dzedu dzinonakidza mani vanhu content dzakawanda kunzoko idzi dzekuzoti vana mukoma mabhezi anoya vakutaura kuti ndiri kutorwadziwa ndofanira kutodhila neyo zvandotoda chidamudamobva ati inini nditori willing kuti paanobatwa ndoda kunomuona face to face kureva kuti hapana kutomira zvakanaka kapa anomuona haini zvapamarasta angu handizive because normally kazhinji kachona achituka handiko ndendisikwe panototuka handendistoripo chino kwandiwisa chai mutarisi kwandiwisa chai panotanga kuti akutanga kutuka zviri dhipo handiwe mundiwani mutarisi hamundioni panongotanga kuti ndakutofamba vanhu ndakudini handipo ndotomusedhera meseji anozvizi mubvunzei ndomusedhera meseji kuti hawangu ndakubaya kwawa kudzikisa gejo handiko ndakuenda ndotorova pasi hani mazviona so panotiretsei but handimazati munhu wemwana kwende ndakaungaudziri umwe kwende ndicreata kuti
hanzi AI itori content. I-content AI samtoko, but content yekuzoti AI uchibvisa vanhu vakashama uchitora like ukaona iwo murume wakabvisa hembe achinzi akaiswa nomumwe murume apa chiriri AI content uchazonakirwa nazvo here. Inga Madhumbe Diaries Madhumbe Diaries ari chacontent AI mwana wake wana Sheva. Zvinotonakidza ndinotosa kuti nhasi Juju apost wachitamba sei. Anona ndinotoenda kunoona Madhumbe chimwana chake chijojo chitamba. I-content inonakidza wani. Azvina kuti AI tovangosvibisa vanhu tobva tatora varume tovabvisa hembe tobvisa muvarume tovasanganisa tova kuita kunge vari kuita zvokurara vese. No, that's not correct, honestly. Hazvisi right. Hazvisi right. Honestly speaking. Pamwe pacho tinozvinyanya. But I'm just happy kuti even izvozvi right now mazuva ano even ma-content creators acho mamwe ari kujamuka content dzekutuka idzi. Vari kujamuka. Vaneta. Now ma-content creators are also going against this bullying. Saka zvinonakidza. Content section uko ma-content creators akuzviona kuti bullying ndizvo ndakatonokomenda pane rimwe page ramukoma Etias. Yanzvadzi yangu ndimoyoka. Ndikati bullying yamakuita body shaming yamakuita hanzvadzi. Tautori free kunotaura. Because zvinochesana kuti vari kuposta dhori zvo zvinonakidza but the way yavanozoedita vachiita mavhidhiyo kuti vanozowedzera muromo kunosvika uko yatove body shaming. Inenge yatozvenyauta body shaming. Torai munhu mungoposta sezvaariwo kuzowedzera kudai ndinoona kuti hakuna munhu ane muromo wakadai kuwedzera iti yatove body shaming. Honestly speaking. Andimaona. Saka tinozongoenda tichingonotaura kuti aiwa apa yamaita into inonzi body shaming manje. Whether vazozvitora kana kuti havana havasi kuverengwa nekuvaverenga. Yacho inoshandiswa but inoshandiswa zvakanaka. Inoita content yako yakanaka nema-AI videos iwayo. Vanhu vakuita mari nema-AI videos but achiita zvakanaka nakwete kuti tijoinise president vachiti vachingosha neumwe munhu kana vatyisana neumwe varume. Hazvinakidzi kutaura chokwadi guys. Hazvinakidzi. Hazvitombonaki. Mukoma Chausava vari kuita content yavo vanhu vakutoenda kusapota wani inda vasiri ningikiri vasiri toxic. Vatori kuenda vanhu vanoenda kusapota. Vari kuenda kunosapota. Vachitonoona vanhu vachitonosapota vachitonoona. Shelton trending. Ndomufarira mwana wayo Shelton trending. I like Shelton zvisingatoiti. I like Shelton trending wayo. Content yake very real nemukadzi wake. Very real content. Kwana mugove kwendai. Very real comment. Zvinambisa TikTok exactly AI pana kutuka vanhu. Anomaona tsara chokwadi zvokutuka zvakasara zvezvi. Kuti ndida kubayira nhingi live ndida kumuuntura ndikuya like coming live na 7 kuzotuka munhu kuzondura nhingi. Zvakasara zvezvi tsara chokwadi. Vanhu vanokublutika tinotokublutika kunge tisingakuone. Kutokublutika because atimbofita kadzidzimazira nebenzika. Hazvifi zvakaita. Achimbo chero vanhu vanoenda kunotuka panenge pachituka munhu pachitongotuka nemiwo motove netime sina nebasa rese. Anmona kutosiyana nazvo kutongoigina kuti ndisazvione anowawata oga ikoko. Simple. Kutoblutika kutange tisingatozvioni zvimwe ini mai ndotobloka kana tobloka ndatobloka handitocheuki ndatoenda ndodarikwa nezvakawanda ndakatobloka handizvioni. Handiti maona. So kungoudzana hedu pachedu kutaka shuwa kutukana kwaikwa kudhara kuya vanhu kudhara vakamboita kune ndekutuka vachipiwa vanhu vaiwana masters edu vanhu vachipiwa ma 300,000 stars ekutuka. That was then. Ipapo. That was then. Iko zvino. Vanhu havana kana dhiri rekutuka havana kana basa nazvo. Havana dhiri. Unongozotuka munhu wega ugozozvita stupid wega vanhu vachingoseka vari mungome kana nestar anokupa star 1 kana 50 stars chedza hakuna anokupa. Achikupirei. Hakuna. Saka unongotoona kuti why am I creating enemies? Because watocreate my enemies for life. Anowana star acho hauna kana rawawana mapeji acho vanotuka mazhinji haana kana monetization chawagona hapana. Utoziva kuti ndiri kuitei zvina kutotsvaga content yangu inonakidza vanhu ndiye ndinakidzana nevanhu tigere. Taura hako tateni. Taura hako nhumbu. Comment section sisimeni moza kuti mune vamwe vanhu vanongobhula inokaona ndichinetsana nemunhu kazhinji kacho kana zvataita kudhara zvezveka vanhu vatakaitana zvinhu kudhara zvakura. Mune mamwe mucomment section wekuti haumuzivi hatambotamba tese hatisati akamboita content tese hatisati akambokubayira live sevamwe vanga vakutondibhula panapa mabhuridzi kutaura chokwadika ini handizive kuti kushayiwa pfungwa here unotoshaya kuziva kuti munhu wakamuitei hautomuzivi. Mira ndikupindure nhubu mira ndikubatsire panewe. Let me help you.
kwauri it's very simple auvana nokutuka utombovazivi vamwe vacho unoziva nemhaka yei imimi yenyu ihondo yemafamilies yenyu ihondo yemafamilies iwewe unozikanwa kuti you are the mouthpiece you stand for cat family zvokudaro handika pese unongori kufofora ndikoko handika kutodarika enifa iwe unongori kufofora ndodarika enifa andiwana so usangana kuti pane snake family zvakare isinange isiri kumberi yayo ndo iri kukuataka iyoyo ndo inenge chikuataka inoposi nenge chichi unoataka mai vedu aiwa ini mai vavo tinombovataka here hadiyavataki munoona ini changu kudhifenda kwanguko handifambi ndichitukira munhu kuti unosapota ninga ndozvandikupindura kuti ndo nyaya yacho yakuhondo iwewe ndemafamilies handinambodzidza mozoti handambodzidza like most of vafundi vari macomment section but vamwe vacho ndotovakunda kurizena handifambi ndichibhulira munhu kuti anosapota munhu wandisingafariri ndinototamba mozoti wabantu ini naasapoti timu yandosapota anosapota kwake but we are best buddies yeah handifambi ndichitukira munhu kuti unosapotera iningi ningi wandinosapota tomusapota because of my reasons angu and handina reason yekukuvenga kuti unosapotera iningi simple ende vanhu vakawanda vamwe vacho vane madiploma vane madigri vafundi sisimeli kutondikunda inini ndaenda kutsoka ndaenda kuchikoro netsoka ndisina zvikwanisiro ndopakava ndikupindura kuti aiwa kwauri vanhu vari kuti handitombovaziva vari kundituka yenyu yako ihondo yemafamilies yako ihondo yemafamilies unotukwa nevanhu vasingatozivi kuti ndituko yari kunditukire ihondo yemafamilies because vanenge vari vachibhilonga kunanodzi bullet ndiambassador hapana zvandakambomuyita handisati ndakambomuanalyza but haadi kutiona sisimeni ihondo yemafamilies ini handichombo mubvunzei kuti ndakambomuita here zvaanondiita ini nandiite ini ndakashaiwa mari but ugoona bullet anotaura chirungu anotaura mumhino achinoza achishishina chirungu achitaura kana akutaura chirungu ka unototi ane madiploma nemadigiri ka but pfungwa dzake so ari chaudi zvisingamboiti buleto ipapa ari kudzoka kuzokwataka uri kuona kana nyaya handi uri kudai ari kutouyawo kuzokupindura ipapa matotanga yatove hondo so mototanga aiwa ina handirwi inanezvake because iye anoziva kuti anogara chikondi ataka all the time haatitangi nhasika ndaitombomublokazve ndakasvika pachikamu chekumuregedza achiita zvaanondiita achiita pati handichamubloki mazuva ano ndongomutangisa ende handimupinduri apa ndangoitirongotiwo mirimewo shamwari yangu wadya here bullet zvakaoma aiwa I think izvo zvikachopati guys ona nhubu zvakanaka ini ndogara ndisora kuti handidi kubhuliwa pamafamilies munhu anosapota family anoda handiti munhu anosapota family anoda kuti hazvirevi kuti tiri maenemies because inini I support this one, you support that one. No, we are not enemies. And panana likangozi ari kuti wakandituka totozati vana likangozi vanosapota snake family handika mirandipedza ugotaura mirandipedza snake family handika asi vari pano handiti kota inini zvangu ndogara ndichingozvitaura kuti ndododa keti ndododa feli ndogara ndichitaura isi secret andiona so asi tiri pano tese asi hativengani ivo vanobvumirwa kusapota kwavanoda indobvumidzwa kusapota kwandoda kana totamba zvedu totamba handizozivi kuti munozokilasha papi kuti muti makuvengana handiwozivi kuti munokilasha papi chinzwai ndibva ndapindura lilinka kana ari pana akateerera ka lilinka mukaona zvandinoitwa nabullet ndo zvandaitwa nalilinka monzwisisa kokuti kokuti tichisova tichingodzisova nhasi dziperedzi tichingodzisova lilikwira uya kuwhatsapp lilikwire uyai namemes uyai ngatitangei panyuwani guys, let's start afresh. Honestly, let's start afresh guys, let's start afresh guys. Uyai, let's start afresh guys, as long as tisingatukane ngatitangei panyuwani. I honestly ndotokumbirwa nemweya waMwari ngatitangei panyuwani. Let's start afresh guys, we can all be one big family. Exactly, madzimai. And panoitika nyaya dzemafamily tours idzi handitopinduri handidaira dzikomente
nekuti zati pane hondo ndinana anondisapota vari kusnake family ndinana anondisapota vari kuskate family panotaka kuitika zvinyanya zvavo. I've learned one thing, not to pass any comment, ndinotoignore because ndiri pakati. I ignore, not kuti unokosta chekutaura but ndotonesana kuti idzi macelebrity tu aya anopisa andiwana. So ukangokomenda ku1 chete yatobva whether ndakomenda zvakangodai they will come. Ndine vanhu vanondisapota from both families, so I think as a socialite consider that as well. Panotaka kuti nyaya tu dzemafamily tu dzemacelebrities tu aya stay clearance. Ndikunzwa ndoda kupinda Chantel Davis. Hanzi naChantel Davis, Diamond yako inonzi emotional bully because you block anyone who opposes Chikiti vasingatuki. Nyaya yandisingadi manje ndeyekuti munhu obva uyo odzikisira Chiki anjani Keti Madha paplatform pangu ndechitoona sekuti washora watanangira dare. Hazviko guys. Aiwa izvo zvazvo hazvizoiti izvozvo kuti ndiri kusapotawo family yanga ndosapota moya kuzotukirawo munhu andosapota platform pangu because zvoita kunge ndiri kuenabla bullying kutaura chokwadi ngativei chokwadi guys. Zvoita kunge ndiri kusapota kuti uyai mutukire kupage kwangu hazvizobudiwo izvozvo. So just kuti uve fair iwewe nhubu ndati chii stop commenting about these two celebrities. Because the moment you know what is stop talking about family yauri kuda iwewe andika family yako vanenge vachituka the opposite family saka you're not being fair. What we biased kuti uri kustopa yako asi kwari kutuka kuti family yangu vadai here sisimeni ini I'm only responsible. Uyo inzwaiwo Tabet Due, don't put words into my mouth. I never said I don't like Ningi. Don't put words. Ndatukuparuta kwenyaya dzetuku the support. Andika the support to my celebrities. Ndikati uri kunzi ini ndo anoita kuti ini ndinosupporta kupi. Andina kuti ndinovenga ndina reason yekuvenga anyone. I don't hate anyone. Panoitwa chakanaka ne the other family ndinototaura kuti pane chakanaka but panoitwa chakaipa I don't comment. That's what I'm saying. Don't put words into my ndimano akaipa imi munotaura zvisiri izvo. Don't put words. Ndikutaura kuti panoitwa chakanaka the other family kana chakanaka I comment recommend munotoona ndotoposta ndichitaura zvakanaka but pakaita chakaipa I don't comment. Same applies kune vacho vandosapota pakaita chakaipa futi I don't comment but pakaita chakanaka ndinokomenta. I comment pane zvinhu zvakanaka. Why? Because ndiri kupinda pakati ndine both families mafans anosapota both Ningikiri kwese handiti nyaya yangu oremira ndikuede nyaya yangu iri pakuti guys semasocialites we can start afresh amweni kuti munozvionawo semira ndikuede uya kuda kukwira anenge ada kutaura newe ndimuede andimona makutokanganisa mauda topinda pasiripo we can start afresh guys and we can do better. Azvireve kuti ndiri kutaudza nhukuti stop kuti ubvumidze kuti panozodaipo dai stop chete kuti uve noti socialite ane mafollowers ake iye nhubu iyi socialite ane mafollowers mirai ndikuedei guys mirai ndikuedei sisimeli usati ndikudaira ipapo pamuri kuti stop indagara ndine munhu wangu wandinofarira kana pachinge paitawo zvinenge zvaitika ndakudhifenda kuuya ndichidhifenda ndichimiririrawo kwangu kwandinotuku ndokwangu ndokwamuri kuti ndistope here ndinyatsonzwisisa udza mwana kubupedzisira no unonaza ndikuita handina kuti usasapoti tinosapota tese tese handiona tinosapota tese tese but pakusapota ipapo uri kuona kana uriwo uri kuhosta lese uri kuya hosting andika we are talking about zvaketmam because ndokwako handiti chiregera vanhu vanouya vachisondokota the other family paplatform pako because ukauya uchiti ndikusapota ketmam worega vanhu vachiya kuzosondora snake family patove nebiasness ipapo support wobva wachivediwe musauye kuzotuka musauye pano kuzotuka imwe family let's just support munhu watisapota pano amati upanzwisei let's be fair ndakagona rini kuita topic wamuri kuti iyo the other family yamuri kutaura ndiri kungotaura in general nhubu handizivi because ndine singaoni kuti titaure zvinhu zviri practical zvinoitika sisina makagona kuona rini ndichiita zvinhu zvine chekuita namanye vavava muri kutaura nezvavo handizivi vangu negedza ichimbonzwa kora vauya ida handirambe kudzoreka zvangu ndinonzwa
Right. Muri right here. Okay. Ini chanda kungotaura hangu nyaya iyoyo yekutukana inoitika ndeti. I feel kune vamwe vanhu vanonzi they deserve kutuka ende vamwe vanhu havadeserve kutuka, o vanhu vanopindura. Kune family inoda kunzi ndiyo iri always right, imwe inokanganisa all the time, even pakati pachimwe chino. For example, toti kubatsira chaiko chaiko sesimeli, like nyaya yakauya nezuro yaya, kudai yakaenda kune imwe family yainzi nyaya iyoyo vaibhashwa, zvekubhashwa zviya zvinenge zvichida varivo vazviita zvino. And I think ipapo vanhu vesocial media tinokanganisa because we are not fair. Hatisi fair zvekutodaro tinofarira kuona tirisu tiri kutuka vamwe, asi vamwe kana vatukwa havataurwe nezvavo. Variko vanotuka vanopindiridza zvakanyanyisa, but hamusi kuvanzwa vachitaura apa nyoka dzanga dziri kupopota apa dzichituka dzichidii, asi kana varivo vanotuka vari right, hapana asingatuki ende hapana ari right paFacebook. Munhu wese anotuka ane nguva yake yaanotuka, ine nguva yake yaanopindiriza. Let's just call a spade a spade. Anenge akanganisa, ari right. Ngatione nyaya sezvairi. Tivada kudzika nyaya dzakatowandisa, even nyanga ichinetsa mazuva apfuura yana story izvenyu. Anditi kwese koko kunotaswa side one, but ukotasa rimwe side raitaurawo zvarakataura, rakaita zvarakaita paFacebook. Ndodambudziko riripo, ukauya uchitaura chokwadi, because inini ndinofarira sesimeli yangu. Sesimeli vakanzi vaita zvakaipa sei, ndinomira navo, ndinotuka, tinorwa navo, hatikwanisi kutsurana. Ndo problem yedu. Ndatendawo. Thank you very much Kona. Ndo zvati kutozama kutotaura izvo kuti munoona, especially kana uri socialite, munoona imimi comment section ka, you are free to say what you want. Muri kunzwisisa pane nyaya. You are free kurasa muswe muchitaura kuti nini ndinotombera ndingenda hamuna zvamunoita, mukatotaura hondo, mukatotanga hondo yenyu kana muma comment section umu. But pane umwe munhu ane page manje, muri kuona pandiri kuzama kubatsira Nhubu pari trick, because the moment I come here and open a live antika ndakamira, the other family would chiti ndikusapota young family, the other family will come obvious, andiri kuona, and then kwakutotukanwa, so hauzogoni kucontrola imwe kuti imimi muri kuya muchituka imwe family musatuke, uchotovarega uchituka because vari kusapota yako family. Ipapo ndo panozotangira manje kuti paite mabhifu. Kuona kwangu inini hangu handiona ndokuona kwangu. Ukatisana vanhu vari kutaura, kune vanhu vari kutaura mucomment section muka, vanhu vatori active pasocial media vakare vari active. Ukatarisa mabhifu acho namhosva hapana nyaya, nanhiki naNhubu hapana nyaya, ndiyo nyaya iyoyi, hapana nyaya, ingori nyaya yenhikiri chete yemafamilies, hapana nyaya. Batika nyaya yacho inozondinetsa manje sisimelika ndeyekuti ka munoona vanhu vanondituka ivava vachinditukira even iwo mafamilies acho vane family yavo yavanoda, but inini wai ndisingaite zvavanondiita izvozvo zvokuti vakangondiona vakunditukira zvinhu izvozvo zvacho vakupinza zvemafamilies. Ko vanhu vadi kungosapota munhu vanosapota ari kokoko, tikaonana tongoonanawo ndizvozvo, pane kuti munhu obva iwe handina zvandakuita, wai vasingakwanisi kuita zvandinoita, wakambondiona ndinifamba ndichiita zvavanoita here. I think the only thing that even now we don't go to our panapa, and I always say kuti anditi comment uzitarise mazana ndobuni yaita anditi comment ndogona comment amasititi kwete kuti ndiye natso pano kusonyatso inyora headline pano kuti ana comment because andizogoni kuva control kutoona mu comment section ka vatokunyasoona vanotukirira vanhu vari mu comment section vavo achavataura hedu nemazita asi varimo vari kutema kuti hei tikatukwa naDiamond chakadii, but tikaona vachituka kana isi takatukwa vanotuka vanhu ivavo sesimeli vanotuka nemawedzi vamwe kuti hadzikwanise kutaura pano patauro zvenyaya vanotuka vanhu vari mucomment section umu. Toda kutaura chokwadi, varimo vari kumhanya kuti Diamond tirikukuzivai makatombotitukawo nesuwo. Vanotuka vanhu ivava asi panapa musatuke zvenyu vanhu panapa, musataure nyaya yaFeli, musataura nyaya yaTaira pano, ndotonyadzozvitaura, musatuke vanhu ivavo pano, don't ever mention vanhu ivavo pano, handitodi mazita iwayo pano. Ndoda ndichiposta zvakanaka zvaitika kungave kuSnake family kuti makorokoto apa magona, kana kuti Kate family zvakanaka ndichikomenda, ndo zvandinoda izvozvo, nokuti ndinoziva kuti itori hondo tu mafamily iwayo, saka I don't want that on my page.
hondo iyoyo. Ndoda kuti kana vakauya pano vasununguke tichitaura nyaya dzepano, ngavaitaure nyaya dzedu dzepano. Inini kana chida kukomenda about family andinofarira sterek ndinoenda kumastiti, kune maplatform akawanda anenge achitotaurawo nezveizvozvo, ndokwandoenda ndonokomendera ikoko. Muri kuona pane difference? Muri kuona, muri kunzwisisa ndotaura? Sisimeli. Inini makambondiona here ndichikomenda kana kunyaya dzamai vava vacho vamwe vachara makambondiona here vasikana chero kwavanenge vachibvurwa. I mind my own business. I love who I love, I support who I love. It's not a crime, you know. But pane kakungunyikidzana kuuya ndachiti akandituka ndakamutuka akudiko kuuya kuzotaura ndeipi yako shamwari yangu taura tiwe ndikumira ndimbotaura inini maonero angu andiri kuona. Ndakupa example pana Sisimeli musaofendeke please. Ndakupa example iri kuitika pana Nhubu ne example yenyu mimi Sisimeli. I think vanhu vari kutaura zvanhubu vari kutaura nhubu wekudhara aishandisa zita rekuti nhubu asada kushandisa zita rekuti Diamond wenyasha. Sisimeli munoziva here kuti mimi pane vanhu vakakuvengai like zvamaita kumvengevhenge kudhara. Vanhu vanenge vachiri vakakuvengera izvozvo ndo zviri kuitika pana Nhubu. Because nowadays truly speaking Nhubu anominda business rake. Plus futi nini chinhu chandakaona futi panapa paFacebook mafamilies aitwa kake chituwa chidzoka kuzokudefenda pana apa you have a true fan Nhubu une true fan yemwana uyu kake chituwa chiya kuzomira neyo. Because ndoda kuti vanhu vaone iye Nhubu aone kuti sometimes anofanira kunzwisisa vanhu kuti vanhu vari kubva nekupi. Because vamwe vanhu vanokuti vakakuziva uchinzi Nhubu usati wakunzi Diamond wenyasha saka vanenge vakabatirira ipapo. Saka iwe unofanira kuwana example kubva kuna Sisimeli kuti Sisimeli vanogara vachitukirwa sometimes zvekumvengevhenge zvakaisoitika kudhara. Chinhu chandaona chechitundi taunasati ndadona paFacebook panapa pane mafamilies 2 anopisa mundisarumeli right. Ndakaona unge pane one family inonzi ndo inoita zvinhu zvakanaka iri good. The other family ndo ndofunga kolambo zvitaura inoda kungonzi yes. Aiwa tikatodaro manje no ona ashi by kwakutoendeko koka I'm now enabling you to bully the other family of which I'm not going to allow that. Kwakutoendeko kokuti kune imwe family inoda kuzviita ndakutoalawa iwe kuti uye kuzobula the other family. Noti handizivi kuti auri kuti yacho ndeipi inonzi hai kana kuti ukanota saivhini mucomment section pane vanhu vekuti family iyoyo vanototuka izvozvo vari kutotuka Nhubu but vari kurambidza vanenge vachingoti aiwa right. The difference no Ashley wauri kuhwisisa the difference is Nhubu is not like comment section. Ndomafa kutanga kuisa line ipapo Nhubu haana kutofanana necomment section. Watouya pano 2 times utori fan ya Nhubu andiri kuona Nhubu antori nemafans ane platform. Nhubu is somebody big on your own. Uri kuona saka usafananidze comment section ndiri kukomenda zvayo notambira mucomment section naNhubu ane page dzekuti ati right now ngatibudisei pari kuda mari panapa ngatibudisei mari vanhu vanocontribute vachisa kuna Nhubu zvakandosiyana. Ndo difference iripo ipapo. Ningotaura sandadona sorako tandangotaura hangu kana tiri pano tese tiri madiaries tese tiri madiaries. Yes, individually tine vanhu vatinosupport but let's learn kuti kana tiri pano padiaries especially pano padiaries ngatingoti stick to nyaya kana ichitaurwa tisapinze zvedzimwe mhuri. Nyaya ngaitarurwe sezvairi kana pane ari wrong achitaurwa kunzi ari wrong tisingapinze bafamilies ndopatiri kukanganisa. Let's stay as diaries kana tiri pana Sisimeli hakuna diaries family. Yes munhu wese kana ari panapa diaries family hakuna yes unikwaunusupporta individually but when we are here we are all diaries family. Right. So munoona zvinoitika kola ndine vanhu vakawanda vanotoziva kuti vanhu vepano vakanovhura mapeji avo vane mapeji avo the likes of mwana wangu ari kutotaura mucomment section Sarah Jake uyu mwana wepano kubva kare akavhura rake page and it's doing well
andika nei ndichiona zvangu andika then vakawanda vanhu vandodzati vakatobva pano vakavhura mapeji avo hobu andika vanoita zvavanenge vachiitawo ikoko totoenda kunoona ikoko totoenda nosea malike edu totonokomendawo handimaona todarika tichienda. So there is the difference iripo chete mukatisati temasiva asiziva right now ari kutamba ball no more deep like deep zvokuti nokuti unenge uri socialite. Saka inini hangu pano ndakusiyana nenyaya iyi ndiri kungodzokorodza ndichiti comment section me these two big families kana hapana inobvumidza kutukwa. Hamuye mchituka snake family, hamuye mchituka cat family. Ndakaposta chakanaka, yes, let's comment chakanaka. Ngatipei mbiri kwa inodeserve. Kana tichida kukomenda kune vanotobaya maplatform ekuti vanenge vachikuchianalyzwa nyaya dziva inandi analyze nyaya dzevafamilies tu pano never and handidi kuzviwa. Kana vanhu kuriko kwanovhura malive avo vachianalyza ndoko toenda koko kunoona ikoko kuti chianalyze ikoko kwete pano mi pano no because I've got both people. Comment ndakuti ndokumbira kukomenda tisati taenda. Ini ndakuchunza ndakaona pano pa social media ka vanhu vane madouble standards. Kune kwavanotendera kuti zviite vane vachicelebrate vachitoka ndamastars vachisupporta of which it's not a problem kusupporta kwavanoda. The same people ivava ndo vanoda kuudzira futi vamwe kuti enda vatande manje kuti isitazonzwai kukomplaina kuripota vana vave vekuti vane pamuromo zvavoka vanodenawo vane nyaya dzavo vanokobora vanhu but iwo kamudzosera aribvaridza mheri. Saka indakazviona kune kunotenderwa kwokuti kune dzimwe platform dzekuti vanovabvumira kuita zvavanoita ivo patoda vakutanga manje kuita macomplaints kana vari kwavanenge vari kwavanoita zvavanoita vane vachitsigira vachisapota. Saka ubhuru ihwohwo ukaona uine pfungwa dzakadaroka kutaura chokwadi uine mentality yakadaroka hausati wacivilized. Right, ini ndakuzama kubatsira nyaya yedu nyaya yedu bhuru wangu ari kunzwa anzani Fabian nyaya yedu yanga iri pakuti nhumbu ataura kuti ndinotukwa nevamwe vanhu vane ndisingatombozivi anditombozivi because anditozota kuti vanotukirei ndikati no kwauri nyaya yako iwe inyaya yemafamilies because iwe uri mukuru but Nubu is big ka hasi mudiki Nubu anozviandamaina zvake handimaona hasi mudiki Nubu is big like that saka ane big like that ane mafollowers akane platform yake so iye socialite manje akasiyana nemi comment section imi munoenda monomuti motanga kuti digi nyaya iye manje aukangana zati paplatform apa pane anotonera nofollowa futi kune imwe family ka vanenge varipo but because they love you avakwanisi kuenda avo but vanenge vachitobatikana so ndozvandiri kumuti the best is not to entertain izvi inini kutaura chokwadi kana dzikatanga chako nyaya yekudzi vatanga kuita kwaita nyaya kudai tine kune maplatform okuchianalyzwa kuti unokomentera ikoko handika ukaenda kwa Enifa obvious anenge achitoanalyza nyaya afuti haanalyze Enifa anongoisa post odarika Enifa hasina mbomona achianalyza nyaya idzi kwetoanalyza vamwe vanhu masitichi kwete kuti ndiri right angu muri sei koni ndiri right. I'll just speak for a few minutes and just say that I'm one person, to be honest with you. Ndiri umwe munhu akambokujaja very harshly sisnelly. I know. Yeah, you know, and taimbotaura kuseri. So, but you know, looking closer at you, I think the problem that we have is that we don't allow each other to grow, right? Munhu anoita mistakes and they change, but we have people who continually do those mistakes. Kana kuti vanomachunjurudza mistakes avo. For instance, I like how you try by all means kuti page renyu risaite toxic. Even the way you are moderating it right now, when people try to bring in my families avo and then divide each other and scold each other, you try not to be toxic pa page renyu. Manje mama socialite, they say kuti inini andituke, but even when they are doing their things pa page pavo unonyatsonzwa zvakafanana nekuti let's say I'm referring to you ndoti ivo mai vaya ivo vaya mai vaya andi ndiri kutaura ndiri pa page pangu ndiri pa live pangu. That's not a positive way of referring to someone. It definitely incites a comment section or mafans angu. Saka pane vamwe vanhu who will not openly shout at someone or scold somebody ari pa live pake, but they incite violence
in a subtle way, we are guilty as that person ari kutuka. So what I'm trying to say is, unfortunately, history will always judge us. And when history comes back to judge us, it's good for us to acknowledge that I was wrong. I'm trying to do better. And then when somebody says, I was wrong, I'm trying to do better, as people will also need to give people leverage to grow. And when those changes are seen, we appreciate them. I go back sometimes when I'm driving long distance, snow, we drive slowly. I go back even there, I'm alive, because I enjoy being there. And when people start doing their things, divide and all that, you call that out. So then people know but my pages, why are people free to come to your page and bash people? It's because sometimes insight to do that shouting on our behalf, so that in saint, right. So one thing that I've learned about life is that history will always come back to judge us. But the good thing is, when you have another chance of being good and mature and growing, is to also help other people grow. And you are doing that, perpetuating. People come to you when they have issues because you've given them that latitude. You can grow and become a better person. So I want to appreciate that. And then I have nothing against Nubu. Nubu and in I have my own differences. Now I love her. And where we have differed, I think I've also said one or two things sometimes. But I think sometimes also, I'm not saying but any weakness or whatever, but I'm saying Nubu still has an opportunity to grow. She has a few things that if she takes a look at them, she can change them. I think she's doing better. Let's allow her, but let's also remember that our past does not determine our future. We still have a chance to change. We still have a chance to grow. Let's allow each other that. In the past, yes, maybe my socialites able, muno influence around. The other thing, the other very powerful thing is just saying I'm sorry to someone. And when you have said it, and when you have said it, move on. Don't go back and dig that grave. Because the skeletons are there, the bones are there. So I'm trying to say, even you have people, my sister, when you feel you are right, I need to apologize. Negativity is very tiring. Even but positivity and giving each other influencer to do right is enriching. It keeps you going. But kutuka and negativity takes you back and back and back. So I just want to appreciate you, Sis Melly, for the work that you're doing, giving people a platform. There are some people who have come to your platform. They have better relationships. So we can all help each other grow. And I think these laws that we see that are being put in place, they are being put in place for our benefit, because as a nation, as a country, we have become so toxic to each other. So maybe these laws are just coming to sanitize us and bring us back to normality, so that we can begin to behave like people. Thank you so much. Thank you, Wes. Thank you very much, Kola. Right, guys. Mira, number 2 minutes. Guys, vari comment section. Dokumbira kuti tibve panapa tatanga chinhu 1. Ndakuzvininipisa pamberi penyu sambuya sagogo kudai. Kwakuzvininipisa. Thank you, Master Senders. Pamberi penyu. I know kuti a lot of you guys muri kuti makaofendwa naNubu. Anditika ndiri kukumbira right now. Let's start afresh. Me ndiri kutaura asi Nubu on behalf of Nubu, because I love Nubu in personally. I love Nubu Mosiziva. Nubu ndewe pano. Andi mashona. So akatonzi tinotofawo naye, akatonzi adaizo tinotowawo naye, tichimuka tichimutsiura futi, andi mashona. So ndati kukumbirawo guys,
Can we start over? Can we start afresh? On behalf of Nubu, ndikukumbira akaofendwa naNubu wese pamwe pacho unoita zvinhu izvi usingatozivi kuti ndikudamage kusvika papi. Kutaura chokwadi, I am talking from experience. Taita zvinhu tichinakira kundoyevenge kwainakidza guys, zvamunonyatsoza zvamunobvumirana nenimi kuti guwa rainakidza kwaifamba guwa kwainakidza kuya. Handimaona. Ende vanhu yanga itori group work chaiyo team work yaitika paya. Asi zvakazoti zvoti ngondo mai mwana musana angoti handichadi zvemvenge. The same people vaiunza nyaya kumadmin vachidini were the same first people ngwari kumberi kuti akadestroy vanhu wokuti wangaone nyaya dzake dzaiunza 50 pazuva ndiye anga ari kuforefront. Apa waitoita chiti tikunakirwa hapana panenge chimbofungwa kuti zvichazodzoka one day zvichibackfire like zvazvinozoita. So kwakukumbira vedu kuti can we start over? Chikumbiro vasikana lilikankosi ndiyacela ukuthi siqale ukusha my sister. Ndakakumbira 2 minutes kakolombo taura kashamba munotaura But handina kukutuka zvinyadzo or whatever. I differ strongly with you and I know kuti zvakakuofenda saka sora hako. Very good. Those are good. Yeah, but I strongly disagreed with you. And I know kuti zvakakuofenda saka sora hako. Thank you no, no, Matemba. Okay. Thank you Mama. But thank you so much. Simbeli ndichazitana nguru ati mwana topic yanga yapera mama kutotsiura ndikatirekedza ndiuye ndipushe live yasisi vangu ndichidini ndichitigirana nekutaurawo mapoints apa zvamama vatezve kudzida insight asi ndauya kuzotsigira nekusapota page mukandiona ndichikwira panapa pamapeji tiri kusapotana saka vamwe vacho nemuchipopota muri macomments chenyu kukomenda saka munhu akataura here naizvigopera kuita 3 hours kana 7 hours pasina munhu anocontribute ndine page ndosaka ndiri kuti hanzi Nubu ngataure ega Simiso uri munhu mukuru seni my sister zvazvinoitaka ndinopavha way for kuti Nubu nevanhu vaya vari kukomplaina vazokwanisa kutaurirana. Zvandaita izvi handina kuzviita because ndatumwa naNubu. No, yangotanga panapa muchiona tichingotanga nyaya. Ini ndinataura nokuti Nubu ndakamutarisa munin'ina kwandiri and ndindangotaura kuti on behalf of because vanhu vacho vari kutaura vanhu vandowirana navo. Handimaona bullet munhu andowirana naye, sevele wangu lilikankosi munhu andowirana naye. Handimaona kumwe ndiani futi ndaona ngachi anyora futi atori munhu wangu zvokudaro ndiani kwanyora memo anyora mbatanicha sake rake rachasasitamu anyora futi takuta fall out no Matemba auya at least vagadzisa uyu memes uyu memo memes samriwo atonyora good hanzi na memes ngatitange panyuwani hanzi ngaitisiya titange panyuwani hani mukona zvatonaka. So next time patinenge patinenge tichitaura nyaya Nubu achasununguka anokomenda akasununguka because apasisina zvekuti iye Simiso toziva kuti Simiso she's always mumacomments wachifarana umwe achidini handitika azvirevi kuti panenge pane chakaipa iye zvino ochizozvitaurira ega antika iye Nubu asi ndadini ndatopavha way kuti iye kana achida kuti by the way vari kufila kuti ndakakuofenda I've done it several times kanyaya dzekumvengevenge ndakakumbira regerero kunge ndichadamuka mazino ndichingoti pingakwira live vedu ndiregerereyo asi ndakabvei asi kune vashoma chiri mvengevenge but the rest ndo vakazara pano natotamba navo pano honestly speaking. Thanks Rema Stars Mimi, thank you ma'am. Ndokumbira kuclarify something. Simiso wacho handimuzivi. Ndoenda pana ya 7 venue sisimedi. 7 venue moziva kuti indakatova block nekuda kwezvavaindita. Vaona ndavabloka kudaro ndobva vatanga kufamba vachiti ndavatuka. Ini sisimedi kazhinji kacho I think my followers angu vanonyatsonzwisisa zvandinogara ndichitaura kuti ini munhu ndinomuverengera ndomuona ndikakuona kuti uyu munhu neni hatidyidzani ndinoavoida kuti tisazosvika pakuzochinjana mashoko. Vevene venyu zvavaindiita kwamuex friend vangu kana ndimiwo ndakabva ndavabloka kuwhatsapp ndakuvabvudza ndakuenda munhu wandaitogotaura naye but kubvira ipapo pandakavabloka ini munhu ndikamubloka kazhinji kacho atava kufamba achindinyephera
kuti ndakamudai ndisina zvandakamuita. Ndozvakaitwa naSevele wenyu. Kana zvisiri izvo zvakaitwa naSevele wenyu, ndiri pano ngavakwire tigadzirisane. Totaura tichitaurirana. Zvakanaka chaizvo. Zvakanaka chose. Zvakanaka chose. Mukabvunza chero handizoda hangu kunikikira mazita, but pane umwe watakatogadzirisana naye vaitodatirada kundipisa, but neumwe utatobhoro utatoma-friends zvokutodarozvo kutodaro. Sevele venyama. Sevele uyai, Sevele uyai kuWhatsApp mufode, uyai Sevele muchingopedza zvipere. Titange panyuwana hazvinakidzera kuti mukatanga yenyu touya Sevele Nubu akatanga toti kwa Nubu kune live toti takananga ikoko zvonakidza wani. Hanuman, aiwa apa Nubu is not even overtaking guys. Ngative honest, ngativhisei rumwe ruvengo guys. Atoriwo pana pakutoti zvinhu zvake zvifaye. Moti zvinonakidza ngoti ukaenda paplatform unongotaura nokugarira irasikana. Hazvinakidzi mufunge. Hazvinakidzi. Aiwa, mhosva yangu ndeyekuti ndakwira kandichitsigi ndakutsigirawo ndichitaurawo dzangu pamusoro petopiki yanga yapo. Inyange handina kana problem nazo, handitombonditadzikirana ndisina kudya. Ivo ndo vanorwadziwa, vanorwadziwa nenyika, vamwe vacho handitovazivi. Miri vacho kuda musaga ndosasika kuedhi. Ndokuzivazve. Admin wangu ari kuda musagawo ndosasika muedhi. Mili anoyawo kuda musaga zvokudaro miri yake. Ndosandisika muedhi kana tichitaura nyaya dzisire. Anouya kuda musagawo. Nubu. Yes. Asi zvimwe vakatadzirwa vachona ingoti sori wakoma wangu tienderere mberi zvokuti izwa kamanje anzani muniyongo chindisapota yangu ini manje zvekukumbira regero pandisinaka ndindakatochenyorwa nemunhu wauda ismecharara kudzisevera kavo iye vakandita zvinogara zvakadaro kumaplatform handidi kurevera nhema even pandaiwachiswa pepe kutadza kuinda kuchando vanga vakalidha vachiti munhu ngapetwe vati ukanzwa vakufamba vachiti ndakavadai ngakwire kana achiziva kuti ndiri kunyepa iye ari right anongokwira sisimeli anyora Nubu anyora hanzi chera wangu Nubu I love you let's move on my sister ndiye lila anyora. That's good. Zvatopera so zvatopera Nubu ati hatizodzokera kumashure zvatopera done zvatopera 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 pasina nyaya yatopera. So regai tidonhe sisimeri maita basa nekubatanidza vanhu muchikushoka muina kenyu kano sisimeri takabva tese kumadhaka. Nubu support me please samutoko kwamutoko unondiziva Nubu kana wotanga kuita kana wakutanga kuita makonenda kwandi unotiudzawo here tosheya tizvioni suka timbooni paunotanga kuita handakuzviona pamwe tinenge tiri kumabasa unofanira kutiudza zvenaashi. You must tell us kuti ndakupindawo palaivu ndisheyereiwo tosheya ndakupinda palaivu ndaisa posti yangu ndisheyereiwo tingagwadziwa nekusheya here tinosheya isu. Kune vamwe vanhu hangu vasisiperi vatisingatombokwanisa hangu kuti chero vakandituka vakambondibatsira ina handidairi ndinongoregedza ndotupa sisimeri hazvibvirikani kuti opindura munhu akambokwizira chingwa vasikana akanyatsondi unongosiya ndinopariwe mutemo wandakazvipa saka kune vamwe vanhu chero vakandipisa zvinengei vane vachitsvaga kunetsana neni ina respect zvavakambondiitira mutemo wangu iwoyo ndinotiza ndizvozvo aiwa ini ndinondosiya zveshuwa munhu akambonita chakanaka ndotarisa kuri the positive side kuti akambonita chakanaka paya ndoignora zvaanenge achiita achazvitongesa ega. Vamwe ndichazovabayira malaizvi vamwe vaibvudza kuti ndichavatuka vaimbotondibatsira zvisingaiti saka irespect that zvavakambondiitira regedzai kutonga ndekwaMwari ko pasi pano pasika tiri kutandara regedzai ndiende zvangu ndaenda. Thank you very much. Pamela admin Pamela wakataka kukwira pamalives rini hanzi ini kufosa inini kuti ndikumbire regerero varoi hanzi ndiswagawoyo asi kufosa inini kuti ndikumbire regerero varoi vane double standards. But onaka zvazvinoitwa swaga nditi vanhu panenge vachitikumbira regerero papai sometimes it will be for your own good iwewe
andiona it will be for your own good andiona nokuti sometimes iwe unogona kuti sorry efeke anozoti sorry nobva moyo unogona sorry efeke asi ndototi akaita so ndotoitambira sorry efeke tatita bo tatita move on andiona ndogana ndichitaura kuti sorry guys hazvireve kuti uri dofo kuita sorry hazvireve kuti uri wakapusa hazvireve kuti uri stupid kana hazvireve kuti unonyanya kudheregwa zvokuti haukwanisa kuretaliata no it's for your own good sometimes zvimwe zvinhu you can avoid just by saying I'm sorry and you move on andiona kungoti but inga ndakamuti sorry one saka kana achiri kunditukirei ndakamuti sorry and even vanotona kuti kona iminga makaitwa sorry ko muchitekteki nemunhu papi imakaitwa sorry so sorry hazvina kuti uri dofo problem ndekuti tinoti mandizaura ndichashare problem ndekuti tinoita masenyika kuti vana gaona chiti sorry kuna ningi kurijuswa iwewe uyu anonzi dlohlo anonzani rudo zvobo iwe unofa kutoya pano chitondita sorry rudo iwe noti wakanditadzira ini vanhu vangu vese tinowirirana pano vavese ndakatadzira ndakati sorry ndivazere mucomment section ndakati sorry guys why can't you be like me and Pamela is my now best person munoziya honestly speaking Pamela Tamela is my now best person but munoziya kuti taimbotsondorana akwiti ndasingamutsondora hangu because vavakawanda moziva history handidi kudzokera masure because I know kuti she feels bad ndikataura nezvekumasure but you guys you know vakawanda makatombondinga kuinbox uchiti simeniko muri kusvambisa sei nezvaikuita ndotaura kuti guys inandigari kokweni ndakatodarika animaona vakawanda makandinga inbox nenyaya yake but look now tototegana kuti uya tora content ndeipi uko zviri sei shamwari usati kanga mukauri kuenda kwese atiko update anotouya nayo tichitofaya zvichitoendeka zvakadaro and look at here right now guys tara chokwadi look at here and mwenda kupedyo kwake kwakasununguka kunotonakidza kuenda pedyo kwake it's no longer that zvakudhara kwakatochinja mukati anototsiurawo panenge pakatoipa kuti papa ndofunga tadhipisa tadai handi muri kuona zvinhu zvinotonakidza handi mazviona uyu kune ghost inonzi dudu anzi dodo hamene riri mucomment section iri rarudo zvopo rudo akati hachina Facebook asi ari pano neghost hani maona anenge aripo pano neghost asi wakati zuro hauchina ningikiri hauchina uyu handiti kuzotikumbira regero pano because hausiwo wega une ningikiri hausiwo wega une family yaunoti protectwe nesu tinadzowo chero dzisina mazita antiwana so wakakanganisa iwe rudo dzoka usauya yako negosi rako rakaidhodholo amen uya uri rudo kuti kana usiri kuhwisa wakatikanganisira then panonetsa ipapo nokuti wakatikanganisira but hatisi kukubangidza kuti asori isu aiwa tongokuda edu wakadaro hatinei newesu ini yangu guys kune vanhu masocialites ari pano palife right now kana wakatondibatirirawo chigumburipo toti pamwe ndakatongotaurawo zvangu comment tombotaura kamacomments tichidarika tombotaura comment pamwe inosara ichikubata ndivanozati hatireki zvakafanana unogona tonyora comment munhu akasara akabatikana necomment yako iwe watota move on kazhinji that's me ini handichengeti handigoni kugara muchigumba ndimoza and handigoni kugara muchinhu ndikatotaura ndichidarika munhu ndiye ndosara akabatira ndatokangamwa saka namuripo pacomment section apa vandakambodarikawo nemugarden ndikangoita zicomment risina kunyatsokubata mushe please ndiregerereiwo handika ini ndatokangamwa ndongotaura ndichikangamwa because handigoni kuchengeta chigumbu ndiregerereiwo please forgive mewo handitika ngatitangei panyuwa ngatitambei zvakanaka tikangogona kuti tirespectanewo tikauya kumapeji kwenyu tokurespectawo varidzi vemapeji imi mukauyawo pano morespecta varidzi vemapeji ambuzouyi kuzonyanyapfatsa vanhu I think tinongofamba zvakanaka tinongotamba zvakanaka mufunge pasingamboitikana any problem antimaona so ndo zvana ndichingotaura kana aripo shuwa neni ndodotiwo muone kuti sori haigwadzi hazvona ndinongoti shuwa sori kana aripo andakatsikirawo ndichidarika konzi ndangotara zicomment kasara kakugwadza ndini hanzi ndakakukanganisira isisimene wo shami wakanditei handombozivi wakanditei naishami zvimwe handizvioni kaini zvimwe handizvioni wakanditei naishami wakanditei handitozvizivi ndishama kutoti ndakatokanganisa handitozvizivi pamwacho ndisatozviona ini ndiri ndasingaoni zvinhu zvakawanda manje because mazano ndongozati update kwapamera saka kwakawanda handitoendi kunotarisa ndongozati ndikabvako ndongobaya kwapamera ndokwandozati update yese musititi ndokwairi ndokwandongonoona saka kune mamapeji akawanda zvino ndototukwa dzimwe nguva zvikadai ndisingatombozivi ndikatotaugwa zvikadai ndisingatombozivi chichikuitika hanimaona
Macopyrights ndofunga ndakangoudza even wakomana wangu ndangoudza kuti kune page rapamera akatora musarove necopyright because ndakamubvumidza kuti atore ndongo nemamwe just some few people madiaries vamwe vakavhura mapeji avanenge vachingota kuti vakurewo. I don't know why must to go to Mangasiva to go on a copyright. Hello, dear. How are you, sister? And I'm what Jimbo for now. You know, Papa and your ginger. Eh, we quite went to what? Tachingorati masocialite amazing njinga izvifila zvekutukana izvi zvakasara ngatingosapota ichi vanhu vedu vatinoda zvisina kutukana. Inini ndaiti ndichikatuka vanhu ndichionererwa manhamba akawanda panapaya but ndandega kuseri kudai chatofira kuti but sure here I feel like guilty. Nofamba sei ende zvinokuita kuti ugare usina peace guys kutaura chokwadi. Inini tarisei muri kubva zvandakasiyana nekuchenyeurana nevanhu ngatione mahipisi nemagaro zvekuti chokwadi unoshaya kuti takanditoonzwa neFacebook kutaura chokwadi saka guys zvinokupa peace ende mukufamba muvanhu muchaimo unenge une peace. Ngatimbosiyana zvekutukana izvi tingoita something. Ine handichina pressure iyo nyaya yekuti onemiwo masapotai vanhu ava vedu sapotai vanhu chinozoita kuti vanhu vabude mucontent dziri nani vachiinda kunotuka inyaya yemalove and likes. Ini ndakangozvodza kuti kana zvemalove and likes zvisiri zvangu ndandigare ndisina saka izvozvo amufocusing zvangu nekungozvinakirirwa ndichizvinakidza ndichizvitekenyedza and handina maenemies. Mukatarira chero pandaibva kumusha pari irwa yandaitwa nevanhu last year pandakaenda ndaingozodza masizi vandakuona but ndatya kukumhorosa. Ndo pandakanyatsoreflect kuti wakomana ndakutofamba ndichityiwa nevanhu ndobva ndasiyana nazvo and now I'm at peace. Kutukwa ndichiri kutukwa hangu nevamwe kune vanhu vazodarika havachazoona munhu wandaisapota munhu wandosapota handina kurega ndiri kungomusapota saka pane vanenge vachida kukontrolova singazvidi sadzosari rudo paFacebook rudo wabhodzoka ongoende ghost kana tsiganisika account yangu tinokuona isi kuti ndiwe tatakuona taura ngoma sisi kutongozanukira saka ona kuti sisi nangoti ngandingopoa vamwe ichi mukana ezvota Raymond president vava mawanaya ngatingoreflectai pamwe ini ndaidhipisa kainda ndazvifunga pamwe dai ndiri pamawani izvezvi asi ndakazvidzora ndikati masi ndakandiudzira ndakangozviitira ndega kana baba ru vakashamisa vakati ndaitoshayiwa kuti muchachinja rini. I'm at peace now guys ngatingoitai zvashe tichiita tichasapotiwa tichakura takadaro. Well done, Masisi. Thank you very much, Masisi. Gantora mwari kufona. Well done. Kola. Chitaura. Ndanditi amuda kuseviwa nhamba dai ndakaseva nhamba ndakuedhepa nepapa sina kuseva mamoyo haundizivi chete aiwa haunditairi nhamba yangu iyoyoyo ndinoiseva ndichakudza zita randoshandisa nemastyles ndaitofoka mondiudza ndozoseva mondiudza okay nditaure taurai okay ndachida kutaurawo panyaya yemunin'ina wedu uyo Nhubu munhu aidiwa nevanhu but paakatanga zvemafamilies vanhu vakadrega vakamusiya because nyaya yemafamilies ezvo haichashamisire guys. Tisvike ipapo gai vataure vapedze tisvike ipapo panogona kungosvikika futi nhasi you never know but ndoda kugeza mai ndoda kubasa haichaite so Nhubu zvaanoita ubhuli hwake miraiti kudzi Nhubu anotaura madimikira ekuti unotoziva kuti ari kurehwa ndeuyu but onai tabva koko takudzokera kuna takuvhurira kuti Nhubu atsondokotwe nevanhu ani muri kuona tapedza yaNhubu ipoint hayo but takudzokera kuti Nhubu anodai ini ndakutoenabla kuti muye kuzopwanya Nhubu zvinove zvataita kuti Nhubu ati wani titange panyuwani vanhu vakatobvumirana saka imi nemasocialite hatichadi kunzwa muchiita madimikira kana takuda rudo paFacebook rwamatoita chiitai rudo zvechokwadi hatichadi kunzwa vemadimikira because tetakuziva kuti kureva nhingi
kana rave rudo because of the laws dzaitwa izvozvo vanhu vachapera kusungwa vanhu vachasungwa of which hatidi kuzoita macontribution makuti ndimi futi muchauya futi pano sitimeni vanhu vachauya kwamuri nevedu yazosungwa chinzwayo kune mwana wamaakuitira kumashure munhu nemuromo wake azvisungisa zvanouya futi pano paplatform penyu pesimeli vanoziva nemwoyo wako they take advantage of your heart kuti meli wona ende imimi netsitsi ende tsitsi dzenyu munokasika kufira so kupinda mune situation isiri yenyu chipo chenyu calling so they will come back again munhu asungwa mambotsiura izvozvizvi saka izvozvizvi mulowo yacho yakutozikanwa nemadimikiro utozikanwa nzi kutaura ningi ndozvona chida angotaura. Thanks so much. Alright, thank you my sister. Emma, you lie. Emma, usati wasangana nerudo. Uchasangana nerudo Emma, uchazviona pa social media pane rudo. Ausati wachinjwa life yako social media chete. Pa uchazviona kuti pa social media pane love. Uchazviona kuti rudo guripo. Pane vanhu vakachinjwa life dzavo ne social media pano life dzadzatoe pari nani saka rudo because tine hama dzinotambura dzatinadzo dzokuti ndoto prefer kuti zvinandipe mutorwa ushu agondinamatira kwari kuenda ikoko kana tagondituka kwari kuenda agondipa mablessings tani hama yangu andizva tiri kundonita kun'anga pane vanhu pane rudo pano imi majara kuona vanhu vanotuka vakaipa zvese zvinoitirwa malavu nemalikes but pane zvinoitirwa rudo chairo mukaziva izvozvo unobatsirika kola Emma unobatsirika mina njosere makuma nikiranga chifonayo vanhu vangachifona back guys pane vanhu vanyora mucomment section hanziko Nubu ngaregerane naSwagga I think zvinoda iye handigoni kuitanga inini nokuti ivo vari tu hapana munhu aitanga nyaya iyoyo dei anga ari Swagga atanga kuti Nubu neniwo ndokumbira kuti achindiregererawo kana kuti Nubu obva ati inini Swagga ndakuda kuchimuregerera taigona kuitaura zvino indoimutsa here vaviri vasina kuitaura nyaya yacho. Hello dear. Muchira njani? Nzvimbo inini kandingone chinhu zvanoda kutaura because pane nyaya dzinoita masocialite nezvekumagurupu chiti sometimes vamwe vazhinji takutosvika kuenda kumalive aone nyaya dzekutu. That's the honest truth. Because unosvika palive uchida kumboteerera ungosvika munhu pari kubheshwa vanhu mwacho munhu pamwe anenge ari munhu anotofarira but utoshaya kuti chaari kubhesherwa chacho hauchi kunzwisisa hapana zvaatadza unotozikana wabva panhingiri usina kana kutombokomenda kana kuita sei nenyaya yemasocialite yongotuka munhu kana unotoshaya kuti zviri kufamba sei zviri kubva kupi zvichienda kupi pavaisa mutemo uyu atafara pamwe tinenge takuteerawo tichiteerera zvinenge zvichitaurwa nevanhu ende inini ndoti sori kuna Sesimeli because ndonyanya kubuda istereke papai right kwanzi next ndiwo vantu naSwagga vese vari tu zvakare hapana mboya akati musi uchauya ndofunga Swagga achiuya achiti inini ndoda kuti nditewo sori yangu wavantu hambondinetsi wavantu mwana wangu kungomusamona pano ndikukuda kunokuya kuno anouya achimhanya amborambi kudedzona mai vake anouya achimhanya pano totanga kutaura nezvenyaya yachona so far wavantu anamboya kwandiri akati moms please initiate peace between me and Swagga anamboya wakati please initiate peace between me and wavantu saka pakandipira animaona ende dzimwe peace nedzekuti mukada kudzimanikidza muchipedza ipapoka vari kunobayirana malife mutanga futi zvekunobvararana animaona saka panenge pasina zvamunenge muchiita zvinenge zvichida ivo pache zvavo wani wavo anenge asimuka auya ati inini ndofunga I've had enough now zvakwana animaona I think zvakwana hazvina zvazviri kundibenefita then totangira so it's like wavantu anozviita for fun mushtarisi wavantu anozviitira for fun wavantu hatombopindi zvati pesina zvokudaro wavantu atozvipitira mushtarisi anenge achitoseka panenge achiita malive ake he does this zvekutotinanisa naSwagga uyaya for fun animaona achitaura ke mapoints ake but anenge achitozviitira for fun haapinde nemwoyo zvekudaro andimaona so ndokuzva kwanoita wavantu inini ndisazozivi kuna Swagga kuti panenge achizopisa wavantu anenge achitopinda nemwoyo here but inini for wavantu aiwa anenge achitoita zvake for fun and that's effect iyoyo zvadotoziva ndotomutarisa achiita malive ake ndotoona kuti andimaona ari kutodi atonakirwa zvake achiita malive ake achitoti uyai kamunhu akatoda kukaipisa toda kudai but haana mwoyo iwoyo ende kubva makamuona pasocial media wavantu hamusati mambomudza achituka zvinhu zvevanhu kana zviri dhipu kana zvinyadzi kana kuti hamusati
amusati mambomunzwa achidaro asi munhu akadaro anongokuvigirai mafacts anenge achiti mafacts ake okuudzai apedza oinda ndo zvaanoita. Gloria handikwanisi kuti ndikudayire ipapo, inini handipindiri, inini ndikwandiri handina problem, ndakatongobloka kureva kuti I've moved on. Handidi zvangu zvinhu zvinondinetsa ende ndofunga kuti ndambondoona ndichibaya live ini ndichiri ndikubayira munhu wamuri kutaura pano live, you have never seen me. Ini ndakatobloka ndikaita move on. Zvaanoita kana zvaanotirana kuti zvaanodini handitozvioni. And I am at peace. And one chanodira madiaries manje. No one ever brings me a screenshot kubva zvakangoti katisavaudza. Saka zvinoto handitozivi what happens there. Ndakatomuona musuno pakanga apinda pano palive yedu mwe musuyo yana chipo ndibva ndangobloka futi ipapo because ndakangoti handidi, not kuti ndikakubloka ndakakuvenga, no, I just don't want. Spirit yangu neyako hazitowirirani because zvatinoita zvakasiyana paupenyu, takatosiyana. Handigoni kuita zvinhu wacho hwohwa unenge uchisaka kune spirit dzinoramba kuwirirana and hazvireve kuti munenge muchitotuka munovenga. No, in spirit yangu yakatoramba zvachose kuirirana naye, so I just blocked for the sake of peace and I moved on. So whatever zvinoitika I don't see and I don't know. Ani munoona, so anditori at peace, me I'm at peace. So kana kune zvinenge zvichiitika kana kuti achitotaura kana kuti achituka kana achidini, iyo yaye kwake conscience yake ikoko ndo zvinenge zvichimudza kuti ngaite ikoko zvezvitomufaira, but inini tori bhuku no because plus pane pambo kuti ndichinyatsona kuti chero ndakaona ndifunga achituka chero ndifunga kuti ndingabatikane inini hangu tatuchukane because pane zvandakatarisa, pane zvandakaweya ndakatarisa ndakaona kuti you know what, I can never kungotozvitora kuti ndo zvazviri ndo zvatongove andiwana. Saka I'm not exceptional. Ukataka kutoverenga list rako kuti ningi list iroro rinozadza bhuku zvobva zvangokudza kuti newe you are not exceptional, unotongopinda mune dziri kutongopinda vamwe idzodzo. So ukazozviweya value yako ndinati yakatosiyana, so you just let it slide. That's me. Sipani pamba kuti you don't need kuti muite peace yekuti musangane muite peace, munongoita muri kwamuri ikoko, muri kwamuri ikoko chete, mongoita sorry muri kwa mongotaura kuti ndakatosiyana nazvo, uri kwauri ikoko, you don't need kuti musangane kudai. Animwana simple. Hello kola taura itinzwe. Ndiri right kuti sei? Aiwa ndinofara ndinotami. Ndakuona tama ndai. Aiwa magona nechirongwa chepeacemaking. Tikuona mucomment section vanhu vari kukwikwidzaana vachikumbirana vegere. Kasi pane munhu anyora kuti Bobo munhu andituka handimufarire sismeg, ndatoda kuti mundiisa pamunamato kuti ndimuregerere nekuti zviri kunetsa kuti ndimuregere. Ende Bobo ndokumbira ndibloke sismeg, ndochokwadi nekuti handioni reason why akandi unblocker, handimufariri sismeg. Bobo ndiani? Ameno munhu anyora kuti Bobo. Ndakawanda vamuona tisataura nemazita. Ndiani guys? Anyora kuti Bobo. Handikufariri Bobo. Matini sismeri. Alright, ari kuzvinzwa ake kana achikutsira mudzi ako ana chizvinzwa. Atorimo ari kutotaipa arimo. Bobo ndibloke nevamwe vanhu 7 vasara kupedyo kwako. Hausi shamwari yangu, ina handisi shamwari yako. Zviri kutora kunetsa sismeri kuti ndimuregerere. Saka ndona sekuti zviri nani kuti andibloke nekuti kundivhurira kuti ndiite sei naisismeri. Wakandivhurira kupedyo kwako iwongo wakambondikanda kumachuo, unenge uda kuzama kuti kudii. Murikuona? Saka ndokumbira Bobo ndibatsire nekundibloka. Kwanza anyora kuti Bobo usanda asitama ndaika usada kutadza kupinda denga. Ini ndaiona zviona kuti ndasingatogadzisa ndikati ai wanga ida kunyora double kani ndo zvauri kuverenga izvozvo. Sina kunoona Jesu wangu. Tosere kumachuo ndichidzirwa fani ndiriko zvekundivhurira handisi shamwari yako ende hatichisina zvatichambouya tichirembera chinzwa nekuti macommercial break sismeri ndoataitaimira nenhaduru hazvichabvumirwa. Saka ndibloke zvako nekuti kuchina chekuona kupedyi kwako. Kuti Bobo
Bobo Chico. Ndashaka Chico chikunzi Bobo. Zvandijamba. Waita hako munhu anyora mucomment section umu. Waita hako. Ndashaka kuti Bobo yandisina kuona ndiani. Okay, aiwa tanzwisisa Bobo standards alright. Alright, aiwa tazvinzwa kana achinzwa zvipo. Bobo, handi mazvinzwa. Hanzi muti block. Ndikufarira spirit yangu iri kuramba kuti mwanane, zviri kuramba kuti mwanane. Bye, Sismeli. Love you. Love you too. Zvepanokana. Bobo, veduweka zvakaoma. Ndazviona but ndatogadzisa ndikati aiwa akatida kuti dhabhu saka indatoerera komera ingati ari kuti dhabhu saka nevanhu tamabva anobata pasi Bobo ipapo saka ndokushati kuri kuti Bobo kukurehwa chiko chikudzi Bobo zvakaoma pano anikisi kumbe ndomrega itinde watami nhasi ndenge chikuti ndikasvuka ndopamajiseka ndoga iye Bobo wati rega indiedwe Bobo wati edi zvakaoma vanhu haiwa comment section kana munonditira hai yakwira here Bobo fona kana isiri kwatove nezidanyuwani fona Bobo fona Bobo yaramba kukwidza iri kuramba kukwidza nezvekufona iri kuramba Bobo iri kuramba iri kutoramba Bobo ita zvekufona dzisi kukwidza dziri kuramba fona. What a way to end the live shuwa ndichinogeza hangu ndichida kubasa. Fona Bobo, fona. Ende chama ndaiga. Kana. Bobo fona. Ita zvekufona Bobo. Bobo, pakanzi bubu, Bobo. Iri kuramba kuedha. Iri kuramba ndokutsvaka kumuedha iri kuramba. Iri kutoti cannot add guest. Yatiwaniko zvino yakuti adding pamwe chapinda manje. Ndatry kunda yapinda Bobo yapinda. Hasi yesi bubu. Ndapinda yesisime. Wapinda bubu wapinda. Hanzi ikona uyu. Bubu kwanzi undi bloke. Hanzi ndimu bloke. Hanzi wangu wakandi bloka wandi unblock wakandi unblockere undi block. Munozwa kuti iwe hauna chinoshamisira dziya. Chekuti ndingabva ndatokuchengeta zvekutodaro. Because iwewe indagara kana ndazoraiti kana ndabloka munhu ndinozongwanibloka vanhu panapa munhu wese anozviziva danga une manhamba zvaitove nani ndaitomboita stress yekuti aiwa ndakablokwa kana kuti uine content svinu hauna content svinu yekuti ndingasoro kuchengeta zvangu. Number 2, iwewe usauye pano uchionererwa uchibva washamisira stereke kuinbox uku unondinetsa zvisingaite uchindifonera uchinditsvaka unenge uchidei wakuya panapa wakuita kunge zifi unoshamisira stereke kana kuti wakatokosha unombokosha baiwe unenge uchitsvakei kumainbox unenge uchidei every day haubvire kumuinbox kwangu unenge uchitsvaka makuhwasi manje mazuva ano ndangwara handichangotolereti zvese ndosaka uchiona ndozokupindura after 2-3 days takangodaro takaenda. Anyway, pandanyora papa foni yangu ine problem yekuti pakutaipa kandotaipa ndichiita fast sisimeni saka pamwe pacho pandozobva pawedka rubva rasara richinotaipa indatodarika kudhara ndisinazoona kuti ratora wedhi riri pakati ndosaka double standards ine basa handiti ingori DOUBLE 9
kwabva waita kunge zvinoshamisira bhobho chi anopenga musikana. Anyway, sisimeni ndasingadi kukwira zvangu asi regai ndichingotaurawo muono wangu. Vanhu vari kutaura vachiti, ndaona hangu comment section vachiti Swaga ari kuzotuka Mama B and this and that. Saka ndangoti aiwa regai ndingoclarifya ipapo. Ini atore ghost Rosie Bob what ami anyway amazimba ndakutaudza matokireta ghost dara iye anogara ndiye iye anogara ari kuinbox kwangu uko Sisimeli anoti anode akuya panapa akunyebera usunga paunongochinifonera nekundimesejera unongochidei nhai wetamandai. Saka kana uchiti hanzi unongochidei ndaungoonererwa nema. Anyway, Sisimeli, inini panochinetsa nepekudai so ichi chokwadiwo ichi ende pana mai vambokwira panapa vachizvitaura tikatoomberera maoko. Pane nhau yaMama V vanhu ndinoona hangu kuti vanhu vakangotsika nyaya iyayi, but nyaya iyayi nemutsindo. Asi mubvunzo wangu ndewekuti does that mean kuti kana vanhu vaine manhamba kana kuti vaine mari kana kuti vaine malikes vanhu ivavo dzavo dzikataurwa hadzitaurwi here, hadzidhiskasiwe here, dzichionekwawo kuti aiwa zvinhu zvakamira so izvi zviright ekaunti hazvisi right. I remember very well mazuva apera ndaipiswa nchinzi ndiri muroyi ndiri chii ndinozouraya vanhu ndinosacrifica vanhu. Vanhu ava vati vachitaura zvese izvozvo. Asi iyi yakakosha iri kutonzi hanzi pane vana because takuda natsotaura chokwadika. Sisimeli kuonesana. I don't think kuti pane munhu angapenga zvokuti ungauyo uchiaccuse munhu such things usiri kuziva zvinhu zvauri kutaura, especially uri hama yacho ende uchiziva kuti uri kuaccuse munhu wacelebrity wekuti unenge watokukonzera damage isingaite uchiita mafanisi. Ndoda kuti ndikupindure Swaga usati waenda kumberi. Nyaya yari kuda kutaura nezvayo handitika the reason why takaibuka inini yangu why ndisatomboda kana kuita live nditaura nezvayo, that is a family issue. Ndoda kukubatsira ipapo. Unoona vanhu why vachitoda kuchidzidzana, I want you to learn kubva apa Swaga. Unoona vanhu nemhaka ye vachiti Swaga hauzivi nyaya dzekutaura ende unodhipisa. Pane dzimwe nyaya dzekuti ndedzemumhuri hadzinene, because the moment yauda unobata nyaya yaka wakunobata mai vamhosva wakunobata ndipedze kuzotaura. That is a family issue. Handitika ndibhudhi vari kuya vachitaura zvinhu izvi handitika vachitaura pamusoro pemukoma wavo. Handiti mukoma wavo ari kudayira nemaskitsi. Isusuwo zvedu hatitozivi nezvemhuri takangovaonawo pasocial media. Munini hatombomuzivi tatongomona abudikira apa. Waida kuti ani ataure kuti chii nhai Swaga? Sisimeli tinozviziva kuti imhuri, but panotaurwa nyaya dzakadaroka panenge pakangooma. And remember that this is not the first time nyaya idzi dzichitaurika. And chimwe chinhu futi ndechekuti tinozoona vanhu munenge muchisapota muchiti aiwa hazviite. Sisimeli ndatambura gore rese rapera ino zvokutodaro ende zvamunotoziva, you understand? But hazvinditadziseka nhasi ndikafunga kumuka ndakatora gonyeti rangu ndakaenda kuMozambique. Munorambira sei? Swaga ndopaunoita era ipapo. Pasocial media tine more than 1,000 of bloggers. Anditi ma1,000 of bloggers aya umwe nomwe anotaura muono wake nemafungiro ake. Hazvino kuti muono wangu inini ndo muono uri kuonekwa newe, ndo muono uri kuonekwa naSylvia, ndo muono uri kuonekwa naTamandai. Uyu anenge ane muono wake ane muono wake. We are allowed to differ. Ndosabaichira tutangashira pekutanga paya kuti we are allowed to differ. Handitika but tisingatukani. Antuwazviona. So ini kana ndakati inini munhu yandiona kuti anoromba asi kuti anoshanda. That's how I see it because ndinoziva background yake. Inini like me personally, I know his background.
achitanga zvakafanana neweswaga dei wakabudirira nhasi ukaita munhu wepamusoro nhasi vanhu vakati swaga akaromba ndinokwanisa kuechivira ti but akachiuya pasocial media ndakamuona ndinomuziva akazoromba papi because achitanga ndinakatonza dai panapa anokanda makiti kana anoita malive ake usiku 24 hours asingavati anoshanda ndine right yekudaro but asingakuzivi iwewe akakuona dzuro uno anogona kuti chinhu chidai chakaromba handimaona because changopinda paspotlight 1 year chakutoita zvinhu zvese izvi chinogona kuve chakaromba vanhu vanobvumidzwa kuita muono wakasiyana because based on how do you know the person so kana uchiripira kwandiri ndakanyora kuti ndini I don't believe kuti kuromba because ndinoona mashandiro anoita makandiro anoita mavadhi maskiti pazuva anogona kukanda kana 6 maskiti pazuva andinoona ende nefollowing yanayo skiti rake haritazi kuita less than 10k 10k likes saka imari iwewe ndakazvibhilivha yes because you were hungry for fame no ini ndakazvibhilivha kwauri because swaga you were hungry for fame and you were all over the place swaga and hauna maboundaries plus tinotarisa pamacontent yako yawaita chaiko chaiko waita content yezvinhu zvakarekera ikoko saka munhu akazonditi swaga anoromba ndizvirambi ndaita content yezvakarekera kupi simeni pani madhinza wambeta macontent papa uchiita macontent ako zvinonga uchitaura zvokuti ndindane ndiri munhu aita nyaya dzako dzawaitaura ndakamboenda kunganga kupi nemunhu wegirlfriend yangu ndikazodai zvinhu zvawaitaura iwe tichiteerera pamalive ako then mangwana mwe munhu ozoyaitaura kuti usagari kuita izvi iwe wakambotudza kuti ndaenda negirlfriend yangu kunganga achinoromba ndikandikeredza kuzvibhilivha here patikaizvo ndaitaura negaka izvo ndizvozve kuti wakatotaura iyoyo umwe munhu waito unotozivako kuti kunganga kwacho unoenda kumusuwo weng'anga iwe handiona unotoziva then munhu ozoyaitira kuti kunenge rine hari yakadai zvinorambika sei iwe one experience yeng'anga but alright iye semunhu wacho iyeye sezvaigarawo neni sisimeri why asina kana kumboita any proof kana anything chaakakuratidza chekuti chinacho kuti hatina kuda kubvunza panguva iyi hatina hedu kubvunzawo proof panguva because takangorwawo nesurprise we were caught unaware handiona takarohwa nesurprise woti tikangoti semunhu aibva kutaura nyaya dzetu ndakazoenda naenda wakati takangomhanya kuti saka zvinhu zvaanoziva handiona plus munhu anogara newe kana munhu achibudisa zvinhu zvakadai saka iwe uri kuti ndoda kudzokera papoindi yako wataura pekutanga kuti munhu ari uya nenyaya dzamamavhidzi auri kuti tiri kuignorwa handiona munhu weukama anditi saka kana ari munhu weukama that means sisi waigara neuyu tinoda kutobhilivha kazvaitaura because maigara mese kosaka uyu pana uyu mukurambirei because aichinyatsotaura wane kuti mushonga muwardrobe mune mushonga ende munhu uyu anotochekeresa vanhu akatipa here V11 kwa iwewe sei pakataugwa mira sei iwewe pakataugwa nadhume bhuti simeni vane heps usina kuti tipe V11 pakanzi tiri kuenda kumwotora ningikiri mvura dzekuzvitunha namisive sei usina kuti tipe V11 sei wakamhanyira kutoita live uchikonfirma uchituka nazvo zvaitaugwa asi waitoziva nechemwoyo mako kuti vanhu havari kuwachisana kunyepa iniwo hati ndozati waiziva chokwadi but wakaenda kunobaya live uchitsinhira kuti mutori neHIV munotori neHIV ndizvo zvoka saka wakadi kubvunzawo vhile wakadi kubvunzawo V11 ndozvonotiteka pepeta inetsana anyway inini pane nyaya yangu kunetsana kava avari kunetsanawo zvavo vainetsanawo kafutika kunatsotaura kuti muwardrobe mako iwewe mari yabva upini uye ichiiswa munyiki yabva alright ndomirai simeni ndokana namapoints ko apa panonzi pachi uyu mukomana uyu paaitaura uyanzaiwo unaindatokanga imbotaura indifunge point takudzwa ndewepano ndewekwaswaga takudzwa ndewepano ndewekwaswaga ari kubhotsi takudzwa ari bhotsi ndozati mwana akaswaga wai musingadi kuti vamwe vanhu vataure ngatingotaurai katichionesana chakaipa chiigeza manje katai ndikuita basa ndoda nogeza ndiri 29 pasi 7 o'clock neda kugeza chitaura tinzwa aiwa ndikureyaiwo comment section inenge chimbonyemberawo kuzungairowo sometimes munenge makaitwa sei makaitwa muhare alright ndandichiti uyu kwakaenda Bruno
Bruno, imini muchinyatsoona pepe hanzi mari yakatovharwa here pepe yekutoti nyaya dzikwidibirwe pa yakatobva kuna mamavi. Imini pamberi pamari chaiko chaiko mungataura kuti Bruno angapa munhu 1000 US. Pfungwa dzako takudzokera futi paya ibrain dzako iwo dzekufunga kuti Bruno agoni kupa munhu 1000 ipfungwa dzako and two we were not there so speculation kufungira kuti wewe kunyepa mari yakabva kuna mamazini kana mari yakabva kuna uyu but hatikwanisi kumhanya mira ndikupindure Swaga hatikwanisi kumhanya nezvekufungira handikwanisi kumhanya nezvekufungira kuti inhema ndisina evidence mari akapiwa chete nauyu hatina evidence sitakuona munhu achipiwa mari naBruno hatina evidence sokuti mari yakabva kuna mamavi saka tingataurei titaure zvinhu zvokufungira Swaga ndopauri kukanganisa medzi dzako Swaga ipapa ndopauri kudonhera ipapo ndopauri kudonhera ipapo Swaga ndopauri kudonhera ipapo gadhisa ipapo mwanangu inzwa iwewe uona chinhu chisina nacho makamanyira kubhema madrugs kuti heye akadhakwa asi chokwadi chese chaingotaurwa mwana uyo aitaura chokwadi iwe how do you know kuti chokwadi how do you know zvakabva kudhara kazvichitaurika zvinhu izvi kudhara chitaurika rinoreva nderechokwadi here rakuburitswa nemunhu achitowanzotaura kuti ndokuperekedza rikun'anga yacho Swaga usati kutaura social media iwewe usati kutaura social media how many times imimi munanditi ndiri ngoma imimi because zvakatanga nemunhu 1 akazvitaura mhenoko akazvitaura handiona then zvikangoonekwa nomwe munhu akazvitaura saka pamunondituka imimi hamunizivi imimi zvokuti mundituke nezvangu chaizvo munotaura zvandakadzwa pastiti kunyepa here aiwa ngataure chokwadi unotaura iwe Swaga do you know me unoziva kuti handakuzvara iwe Swaga unoezozviziva iwe do you know that for a fact do you know that for a fact Swaga do you know that for a fact kuti nditori nazvo nditori ne-V11 do you know that for a fact but unomhanya nazvo wani inini kana ndine V11 ndotouya nazvo wani kana ndini handiti wazviona saka una V11 but unomhanya nazvo handitika saka ndo zvinokuita social media chituko chabuda nhasi iko maybe chakasara kuti taiwanvanhu vanomhanya nazvo kuti tikibeli mune heps vanhu vanotomhanya nazvo yakangovharwa zvayo hayo kutaura godorei tibhirei ka9 musanyepere kuzungaira panotaurwa isusu left right and center munenge muchimirizika kudai asi kana pakutaura zvavamotaura godo ini9 musadaro mani godoreita godo naiko musadaro anyway sisimeni bhabhai ndoda kuti usati wainda ndoda kuti udzidze chinhu wani Swaga chinhu chikataurwa pasocial media hachirevi kuti ndechechokwadi just because chazara chaenda mbiri pasi chatinoita pasocial media izvozvi ndichakudza one day munotipisa vanhu imi nganditaure imbosiya comment section imbosiya panotaurwa beti pamusoro pedu muchitiipisa left right and center imbosiya comment section anenge anopenga saka panotaurwa inini ndisingapengi musade kuteerera mani Swaga chimbosiya comment section chimbosiya comment section ndinotaura newe izvo zviri gaone zvakaipa tichiparadzwa paleft right and center motaura kuti hanzi yegodo kuitwa chichichi Swaga izvozvi ndikafuma mangwana ndakakukiretera kanyaya kako iwewe mangwana ndikangokapa 1-2 maghost inoswera yatenderera ichizara andiona asi kusina nyaya yakadaro hazvino kuti chinhu chikatenderera pasocial media ndechechokwadi iwe usamhanye nacho wobva uchiita kunge wakachiona kungone evidence chaunomhanya nacho uchiramba ukatsikirira ndechakabata evidence zvine zvaonekwa here zvinhu ndo zvandiri kureva kuti ndo mistake yatinoita kuti tinomhanya nechinhu chatinoge sina evidence kubva tatochibayira malive siku nesikati handiona asi tisina evidence ipapo ndo patiri kufira tsoro dzedu ipapo tikuda kudziva chokwadi zvokuti ivo vacho ava vakazvitaura taakutoda kuziva kuti why were they destroying munhu vachinyepa asi hakuna munhu akambokustopa anditi aripo here munhu akambokuti usataure nezvazvo handi vanhu vanga vachinyora mucomment section ndosaka ndakafutaura kana
vachinyora mucomment section iwe ndiwo muridzi weplatform pauchida kungoita unoita kanyaya ungamiswe necomment section here isati tangoga kutaura because angona kuti aiwa ndezvemumhuri zviplaza zvinei mafamily ese ane zvawo nesu kwedu kune zvako tikangosiyana nazvo but iwe kana uchifila kuti neya ndeyechokwadi une mav11 kana uchida kutsvaga vanhu kuti vakunzwe you are free to conduct them mocontinue tinotouya tongoteererawo tiripo hatikomere dasite tichingovepo tichingoteererawo tetiripo hatikwanisi kumhanya nenyaya yacho because hatina mav11 handiona plus ndeyemumhuri handiti wazviona so iwe pakauya munina wako muchinetsana kumba uko ototi sisimeni nenyaya yaswaga ndotomupembedza nayo asina kuti pav11 aiwa ndinogona kuitaura kuti pane munhu auya soso but zvokuti ndichitira malive siku nesikati indisina v11 panonetsa ndosachona kuti pakauya kudza achitaura kuti iwo une hari takazvibvuba pekutanga andiona but later on ndazogara pasi ndakunyetsera kuti but million andabasa nazve iwe ndebasa renyu 2 million dzake ndedzangwe nyangwe akaita bhiriyoni mari ndeyangwe nai tinongosairisa nyaya kapasocial media sezvinongoitwa nyaya dzese zvekuti munhu ane 30 million followers ndo zvingatitarise kuti titaure nai mataurwo anongoti ndo pamunonetsa comment section hamuzogoni manje kutonga nyaya mungati azvokuti ane 2 million kana kuti ane chii zvinei nesu izvozvo zvinokuzotipei zvokuti aita 2 million aita 5 million kana kuti 20 million followers dzoita dzangwe kana pangoyaka zvinhu zvakaipa tinongozvikurukura vana maitita havana ma2 million here vanongotaurwa vana ani vese anongotaurwa zvebasa ri nai anyway sisimeni maita ini alright iri board ya thank you very much hakumira ndo kwandisingatomire handimire ndomirire chii munotaura zvakaipa pamusoro pedu muchitiparadza left right and center ini motaura kuti hanzi timire tomirire anyway baba chaita live usiku here nhasi ndikutopinda ndatomira kuti ndine mavhii ekupiwa kukuitwa mari kwaSweden kubasa uku saka ndonyaya ndombotanga ndapinda nayo mubvunzo wedu unoti zvino mapeji azvo zvaari 50 million togoziva kuti kunoitirwa kupi totoshayiwa kuti live tinomboitirwepiko isati angozhaira zveriya 1 riya saorganation what zvino tinotoendateiniwawo tinoendateiniwa tiri kumabasa usiku tinotoonawo zvedu nerakanzi kamuhuman kutodzoka kaniwe laina kutodzoka chaiko ende uchisvotwa ende uchasvotwa kusvika wasvotwa usati watanga kusvotwa ndotodzoka what's wrong hanzi jealous for Sweden rega ndiite jealous chirwere chotodo kurapa ndibatsirowo ndirape alright iri boss agree hey it was going left very fast it was now going left very fast anmona but anyway guys thank you very much tatotandara mangwana tomirira baba aiwa baba tinotovatsvakazve nyaya tikagwisira panzira hatingazoisiri panzira tinoda kutonzwa kuti haufa zviri kufamba sei handimaona so tobatsana mangwana guys at least mangwana ndiripo kuseni ndichingobudai ndotovatsvaga zvokutodaro titoona kuti tamhanya nenyaya tinzwe kuti zviri kufamba sei so guys regai zvangu ndichinogesa apa ndakutoenda kubasa kapa timu dhayari zinogadzirira saizi akomana unoya chiti ndiri kubva po1 hour mai mwana wakutopagara 3 hours dziya zvakaoma right gaindigeze guys let me go tatandara handitika tobatsana ndafara hangu kuti vanhu vaitawo kapisi kavo kavaita zvinongonakidza so handimaona zvinongonakidza so guys tobatsana later good night